Magadi amazangu. Tinofara kuona mkifara kuchukana nasi. I want you to know kuti kunyange zvedu dzimengova tichisangana tichiparadzana tisina kumhoresana, but muri hama dzangu uye Mwari ane chinangwa nekutisanganisa kwaakaita. I want you to know that you mean a lot to me. Even panguva yananga ndisingagoni kuuya pano ndichigwera nemishoko raMwari, ndaizviziva kuti chikonzero Mwari chaakandiraramisa aida kuti shoko rake rigoparidzwa kwamuri muno munyika yeZimbabwe. Asi dzimwe nguva tinoita vanhu vane mibvunzo. Mibvunzo iyoyo haina kushata kuti imuke mukati mevanhu. Sei vanhu vanenge vachinzi ava vanofamba nevhangeri yaMwari vanosangana nenjodzi muupenyu hwavo, kwete njodzi dzeaccident chete, asi zvinhu zvinoisa upenyu hwavo pakumanikidzika nguva dzese. Dzimwe nguva nekuti tinongouya pano togoverana shoko raMwari toenda, munenge musingazive zvatiri kusangana nazvo every day. Zvizhinji zvacho munozozvinzwa kana zvapoyawo zvikapinda musocial media. But rekaindi kutaurirei ndichiti zvamunoziva zvishoma pane zvinoitika kwatiri every day. But mubvunzo ndewekuti sei zvichiitika. Regai tinzwe kuverengwa kwemagwaro, tinzwe kuti iro vhangeri yatiri kuparidzai vakaiparidza isu tisati tazvarwa. Vakaiparidza sei? Vaibuda here munewspaper, vakagara mumaofisi evakuru venyika vachinwa tea navo. Vaiwaridzirwa here red carpet paairport. Vaipota here vachideedzwa kukofi kuofisi yevatungamiriri venyika. Regai tinzwe kuti shoko parakaparidzwa nevakatitangira rakaparidzwa sei. Tichatanga kunzwa vhesi yandoda kuti iverengwe, Romans chapter 14 verse 7 kusvikira pa9. Ivhesi ichatibatsira kuti tizive kuti kwaYesu Mwari unotendera sei kuti tisangane nematambudziko anotiisa panjodzi yerufu zuva rimwe nerimwe. Ndakataura musi weSunday kuti mathreats ekuti pane vanoda kundiuraya haana kutanga kuuya mwedzi waJune kana kuti mwedzi waJuly. Tagara nawo kwenguva yakareba. Chinoita kuti ndipfuurire mberi kushumira ndichiziva kuti kune vanhu vakapiwa mari, vakapiwa prize, vachinzi vakauya nemusoro wangu vachabhadharwa. Ndichifamba ndisingatyi ndichiparidza shoko raMwari. Inhau yemagwaro andoda kuti tiverenge panapa. Romans chapter 14 verse 7 kusvikira pa9. Nokuti hakuna mumwe wedu unozviramira iye oga. Toda kuti usati wazoti amen kuvhesi utange wamboziva chapter 1 verse 7. Nekuti unongona kuti ichokwadi hapana anozviraramira tese. Unogona kushayikwa palist revanhu ava. Imboiverenga zvenyu ipere kusvika pa9. Tozokuratidza kuti unogona kunge usimo muboka revanhu vari kunzi naPauro hakuna mumwe wedu anozviraramira. Itangidzei. Nokuti hakuna mumwe wedu unozviraramira iye oga. For we do not live for ourselves. Hakuna unozvifira iye oga. We don't die for ourselves. Nokuti kana tichirarama tinoraramira Ishe. For if we live for Jesus. Kana tichifa tinofira Ishe. If we die for Jesus. Zvino kana tichirarama
If we live therefore, kana tichifa or we die therefore, tiri vashi we belong to Jesus. Kureva kuti hatizomira kuita vajesu kana tafa. Aiwa, Jesu zvaakaita ane dual citizenship. Munyika ino ine vapenyu munyama arimo kunyange tisingamuone zvedu neziso renyama. Paya patinozotakura mufi chiti fambai naye nhai baba mumwe wedu anenge aenda kuseri kweupenyu huno. Iko kuseri iko kwariko futi. yes Saka chinozoitika ndechekuti tinozochema nekuti isusu tinenge tamishaya kuno kwatogara kuno. Kumberi hatisvika bhodha racho hariwanika. Kune bhodha risingaite. Unotozoziva kuti kwakamira sei kana waenda ikoko. Kunze kwekunge ukapuhwa nyasha zvako dzikauya dzinobhouya nyasha idzodzo. Unogona kumbodzitarisa kumberi shamwari wodzoswa kuno. Kune vakawanda vakambosvika kuseri kweupenyu. John mubhabhatidzi mumwe wacho akasvika kuseri kweupenyu. Pauro mumwe wacho futi akambosvika kuseri kweupenyu akadzoka asati aenda akazoenda zvake akasazodzoka. Asati aenda zvekuenderatu Pauro akatomboenda kuseri kweupenyu akatonokuona akatoti pa 2 Corinthians chapter 12 tinoziva mumwe murume ava makore ane 14 apfuura. yes Kuti nditi zvakaitika ndiri munyama kana tisiri munyama handizive ishe anoziva. Ipapa ainyepa aizviziva. Chakasaka ati handizive ishe anoziva itimu yaaiparidzira. Kune vaiparidza vaine matombo muhomwe vachiti ukarasika tokubata. Obva ati munhu iye akaenda kudenga rechitatu kuparadhiso akanonzwa mashoko ikoko munhu iye akarambidzwa munhu ari munyama kuataura. yes Zvikanzi munhu iye ndomuziva ndoda kutozvikudza pamusoro pemunhu iye. Nyamba iye ndiye akanga ari munhu iye. yes Kuti ataurire vanhu kuti ini ndiri pano ndakambobuda munyama ndikaenda kuseri kweupenyu vaimuuraya. But Pauro akamboenda kuseri kweupenyu. Saka regai ndigumire pana Pauro ndaari mubhaibheri ndikataura zvangu ini ndizvonetsa. Tongogumira bedzi pana Pauro. Kuti Pauro akambobuda kureva kuti isusu tiri panapa tinoziva zvisina kukahadzika zvisina kunyunyuta kuti kuseri kwenyama ino yamakatarisa yes kune imwe realm iriko. Isusu ini ndakamira pana mndoziziva izvozvo kuti nyama ine ikaora musi wainoora kune kumberi kuriko. Kune vakambokuenda kumberi ikoko. yes Iwe hausati wakuenda ende even usina kukuenda uchaenda bedzi. But wasvika ikoko kune dzimwe nzira mbiri dziriko dzakasiyana nemamwe madistrict ariko maviri akasiyana zvekuti patinozodzi ningafa ndo patoparadzana zvachose nevamwe vanhu zvekusazoonana zvachose. Asi nevamwe vanhu tisina kuparadzana tichinosangana futi kuperi. Asi nevamwe vanhu tichiparadzana. yes Saka kumberi kuriko. Saka Jesu izvezvi tiri kumuparidza ari pano ndashoko randiri kuparidza nderake. Kuseri kweupenyu ariko futi. Saka Pauro ari kuti musatye kufa because isusu takatenda tiri vaJesu hatizviraramire. Kureva kuti ajenda yekuti ndamuka ndiri mupenyu nhasi ndodoka ndiri mupenyu haisi yangu ini. yes NdeyaJesu akandiponesa. yes Kana achiine zvaanoda kuti ndiite nekuda kwake mangwana ndiye ndiri mupenyu. Kana asisina zvaanoda kuti ndiite mangwana ndiye ndisipo. But zvazvakanakira manje ndezvekuti musi wamunezonge mandishaya inini mune mandishaya mureu mumenyu. But yaJesu network ile ichikobata. Amen. Totonosangana kumberiko. yes Ndokunge uri waJesu iwewe. yes Saka tikararama tinoraramira Jesu. Tikafa futi tofira Jesu. Ukaparidzirwa kunzi ukatenda ufe tiza chechi iyoyo. yes Ndo saini yekuti uri kubatwa chibharu pamweya. Spiritual statutory rape. Aumbofa wakanamata zvekujenga rufu
zvana kobhasi nana makandiwa zviya zvotogona kudeclare kuti handichafa ndikarega kufa uri kunyeperwa. Kana indikatanga kuenda muchasara muchimuviga futi makandiwa. Hakuna anombonamata zvekutiza rufu. Ukatoona uchitya kufa iwewe, mweya wako uri kukupupurira kuti namudhara musati maharai. Amen. Saka uri right uri kutya. Isusu manje takaendaniswa nevhangeri yemuchinjikwa. Hatichadya rufu wedu. Ndokutaura takaziva. Amen. Zvoti mhondi dziri munyika munomu dzakanga dziri mweya wokuti vanhu vanotya kufa, saka tikauraya vamwe vavo, vamwe vacho vanenge vasati vafa vanobva vaswira kuti pavanouraya ngativasiyei vakadaro. Ukataura kuti muri kurasika unonzwa vava kuti vanokuuraya, vanhu vai vanouraya. Vanhu voti vanouraya chokwadi, ngatinyararei, vanouraya. Kwakazomuka inini manje. Kwakamuka inini. Ndakagara pacho pavanochikidzira vanhu napo ipapo. Pavanenge vachiti touraya ipapo, ndo pandakagara ipapo. Ndichiti ndiurayei. Kana musati vatiuraya ndechikoparidza. Ende vanhu ivavo magwara emhando yepamusoro. Gwara zvarakaita tichifudza mombe zvaraita gwara so. Muchida kurwa kutoona kuti munhu igwara aita so. Nemuda kurwa chibhakara chacho chinokandwa chiri chihombe zvokuti chikakubata unobva waenda unotakurwa wakafenda. Asi chikakuputsa muridzi wacho ndewoso nepressure yechibhakera. Anenge aiziva kuti ndikaputsa munhu handigoni kunyatsokanda. Ndakaendingomuraya kawanda. These men are cowards. Very serious cowards. Ukaona munhu anosurvive nekuchikidzira vanhu, iye anochikidzira wacho igwara. Is a coward. Haagone kugadzirisa nhau yeshuga iri kune tsamba. Anongobuda akati taratara mazitsinga so. Ndokuuraya inani ndouraya. Mba muna shuga. Unakuuraya ndi bomba msina shuga. Vagwara zvaareka. Atokuuraya. Vana vanakudya vanheru. Tsika chete unewo. Adzitouraya inani kuita zvekutamba. You are a coward. Usiri coward unogara pasi woti vanangu tiri kuedza zviri kuramba. Kupopota kwamuri kuita kuti mune nzara. Mune right yekupopota. Ndiri baba wenyu ndaifanira kukupai chikafu. Ndatadza chitibatsira ivo. Vana voti Maria yamuri kutengesa masezeya. Ipai amai vatenge muriwo. Baba voti naika zvotori musoro izvo. Kuenda nditengawo masesezei pamba pasina muriwo. Unambozviziva here kuti mamwe maproblems atinawo munyika muno anga achikoda kuti vanhu vagare pasi votaurirana. Iwe wakakanganisa pahongu, iwe wakakanganisawo pahongu, ngatiyanane zvinhu zvotoenderera mberi. But because of cowardice, munhu akamira asoita anditaura nemunhu ini. Uri gwara. Chinosaka unjenge kutaura nemunhu kuchika kubvunzwa. Udofo hwako ubva wabuda pachena. Kunongori kuSouthern Africa chete kuno. Kunonzi mutungamiri wenyika apinde muparliament achibvunzwa kuti zvakatoka zvifamba sei, wakazvomisa sei. Unofunga kuti sei zvichirambidzwa izvo. Enda kuSouth Africa unoona kubvumburudzwa unoitwa Ramaphosa nana Malema. Achinzwa kuti bavha shamwari wakaba mari yakati. I'll look into that. Yakasheka mari iwe nayi. Handa kuzviziva wena Malema. Malema kuti mapepa acho ari papa. Uri mbavha iwewe. Speaker woti order. Asi mukuru anenge ari machine sei? Achibvunzwa. Kunjenga kubvunzwa nevafana. Ugwara futiwo. Ikawadisi. Gwara rega rega rinofamba nebhebha muhomwe. Now, regai ndikuudzei vadikani. Pauro ati paRomans chapter 14. Atizviraramire tinoraramira Jesu.
Yes. Uye kana tichifa hatizvifire, tinofira Jesu. Chokwadi. Zvino kana tikararama kana tikafa, tinoramba tiri vani? Tinoramba tiri vaJesu. Yes. Haisiri vhangeri yandinoda kuti ndingoitsika shoma. Vhesi iyoyi ndobva ndanovhurisa John 10. Ndo pane vhangeri yangu iri paJohn chapter 10 inonzi the good shepherd. But tisatadaro toda kuti mutangidze Romans 14 verse 7 to 9. Madaro ndobva ndazoverengawo ini John chapter 11. Pane mazwi akakosha ekuti kana wakachenjera usarase vhesi for the rest of your life. John chapter 11, Jesu akataura mazwi kuti dai Martha akanga avhurwa kunzwisisa, angadai akati kuna Jesu, imbomirai kutaura zvimwe zvese kati mboonanai pasaidi. Mukunyatsoti kudi. But ndoda kuti vatanga vaverenga Romans 14 ndozoverenga mazwi aJesu kuna Martha. Yes. Nokuti hakuna mumwe wedu unozviraramira iye oga. Yes. Hakuna unozvifira iye oga. Yes. Nokuti kana tichirarama tinoraramira Ishe. Kana tichirarama tinoraramira Jesu. Kana tichifa tinofira Ishe. If we are to die, we are dying unto Jesus. Zvino kana tichirarama. Now whether we live or we die, kana tichifa we are the Lord's. tiri vashe. For unto this end Christ both died Nokuti Kristu akafira izvozvo. and rose and revived, Akararamazve kuti ave Ishe wavose. that he might be the Lord both of the dead and the living. Vakafa navapenyu. Saka Jesu paakafa aiti ndiri Ishe wevakafa, ndobva amuka akati kumuka iko kunoparidza kuti ndiri Ishe wevapenyu. Saka iwe unogona kuti saka weda ndikafa ndikararama ndiri washe. Apa zvataurwa nevhesi hazvina problem. Kana ndikafa izvezvi ndafira Jesu, kana ndikararama izvezvi zvisiri hazvimhanywe zvichidaro. Yes. Mavhesi anoda kudzikama, umbomira zvokuti I receive zvese zvazvo. Umboisa wristband pasi, umbodzidza. Pauro achinyora tsamba kuvaRoma akanyorerani, verengai kubva pavhesi 1 kusvika pa8 yaRomans chapter 1. Toda kuti tizive kuti vainzi imi mukafa mafira Jesu, imi mukararama mararamira Jesu. Havasi vanhu vese vaigara Roma vaitaurirwa mazwi iwaya. Yes. Iye nhasi unoyu havasi vanhu vese vakamira panapa vanogona kuapply vhesi iyoyi. Yes. Kuti whether we die or we live, we are the Lord's. Aiwa kuruvidza kuti ndogona kuishandisawo. Saka izvi ndikafanira fira Jesu good. Tsamba yakanyorwa ichinzi Pauro muranda waKristu Jesu. Pauro muranda waKristu Jesu. Akadanwa kuti ave maapostoli. Akatsaurirwa vhangeri yaMwari. Akatsaurwa ivhangeri yaMwari. Yaakapikira kare mumagwaro matsvene muvaprofita. Yaakapikira kare navaprofita vake mumagwaro matsvene. Zvemwanakomana wake. Zvomwanakomana wake. Akabva kurudzi rwaJudha panyama. Wakabva kurudzi rwaDhavhidhi panyama. Asi wakapupurirwa nomweya woutsvene kuti mwanakomana waMwari. Wakapupurirwa nesimba romweya woutsvene kuti ndiye mwanakomana waMwari. Pakumutswa kwake kubva kuvakafa. Nokumuka kwake kuvakafa. Atirayo. Ndiye Jesu Kristu. Ndi Jesu Kristu Ishe wedu. Ipakari kudzi Ishe wedu apa. Urorotadza kubvumidzwa futi kuti Ishe wedu. Yes. Inotoita mhosva kuti Ishe wedu kunani. Jesu akatanga kuti Ishe wako rini iwewe. Jesu Kristu Ishe wedu. Yes. Yes. Watakagamuchira naye nyasha nouapostora. Nyasha dzeuapostora hwandinaho ndakazviwana naJesu iyeyu. Kuti pakati pavahedheni vose. Kuti pakati pevahedheni vose. Pave nokuteerera kwokutenda. Pagova neobedience of the faith. Nokuda kwezita rake. Nekuda kwezita raJesu. Nemiwo muri pakati pavo. Nemiwo muri pakati pavo. Makadanwa kuti muve vaJesu Kristu. Makadanwa kuti muve vaJesu Kristu. Kuna vose vari muRoma. Right. Tazoenda ku14 kwanzi isu tikafa tikararama tinenge tafira Jesu kana kuraramira Jesu. Saka whether tafa kana kuti tararama tiri vaJesu, tobva tada kubvunza kuti vainzi isu ndava nani. Ngatichinzwa 7 itakidzei. Kuna vose vari muRoma. Tiri kunyorera vose vari muRoma. Vadikanwa vaMwari. Vadikanwa vaMwari. Vakadanwa kuti vave vatsvene. Vakadanwa kuti vave vatsvene. Nyasha ngadzive nemi norugare. Saka wakati ndiri muRoma unobva wadzibva mira.
wakazodanwa here kuti uve mutsvene. So the letter was not read by all the Roman citizens. The letter was read by the Roman saints. The believers which were in Rome were the ones who were recipients to this episode that Apostle Paul authored with his own hands. Samba yakapinda muHarare asi yakarambidzwa vagari vese vemuHarare kuiverenga. Ikanzi kana waitwa musanangurwa akadanwa kuti ave mutsvene. Right, chiverenga tsamba. Saka patazosvika kuchapter 14 kwanzi kana tikararama kana tikafa tiva Jesu aisiye vanhu vese. Chinongoapply chete kune vakasanangurwa. Iwe ukafa iwe uri mupombwe wako iwowo hausi kufira Jesu. Ukabayiwa nebanga nemukadzi wemunhu uri kudanana naye hauna kufira Jesu. Wafira chiuno chako chisina discipline. Saka vanozochida kutofa mangwana chaida kufira Jesu. Aiwa zvinotaurwa nevari kumuraramira. Vari kumuraramira. 2 Corinthians chapter 5 verse 13. Tangirei pa 13 munhu waMwari. Tigonzwa kuti mupostora Pauro wakati kudii ipapo. Nokuti kana tichipenga takadaro nokuda kwaMwari. If we are out of our minds, it is unto God. Kana tiri vanhu kwavo, if we are in our right senses, takadaro nokuda kwenyu, it is also for your edification. Nokuti rudo rwaKristu runotimanikidza. The love of God thus constrains us. Tatinoziva chinhu ichi, now that we know this thing, kuti mumwe wakafira vose, that one died for all, zvino vose vakafa, therefore all died. Zvino iye wakafira vose, therefore he that died for all, kuti avo vanorarama varege kuzozviraramira iye, that all those that live should not live unto themselves, asi uye wakafa nokumutswa nokuda kwavo, that they should live unto the one who died for them. Yes. Hanzi vese vakafa, but kuna akazouya ndobva afa kuti vamwe vararame. But uyu zvaakafira vose, uyu akafira vose kuti ivo vese vakafirwa vaya vaya vachirega kuzviraramira ivo, vararamire iye wacho akavafira. Uri kuona exchange yacho. Jesu akatifira kuti isu timuraramire. Kumuraramira manje akumbonza irisivi yepa aumboita mari ukatanga kuraramira Jesu. Kuraramira Jesu kuita put aside your personal desires. Otanga kuti zviri kudiwa naJesu ndo zvandakuda kuita. Kuita put aside your own plan. Kuti plan ya Jesu ndo yandakuda kuita. Kuisa put aside your own program. Kuti woti ma program ya Jesu ndo yandakuda kuita. Kuita put aside your own character. Woti character ya Jesu ndo yandakuda kuva nayo. Izvozvo manje izvozvo. It's more said than done. Amen. Kana wagona kumuraramira manje ndo paunogona kuzoti ndikafa ndenda muvhira. Hautangi nekumvira, unotanga nekumuraramira. Funzare pasaidi pako kuti zvawakaita panapa iwe ukati kuraramira Jesu here, izvo zviko uri kubva kunyaya dzaJesu here, izvo uri kuwoya ukuplaya maroots. Zvinhu zviri nyore kuti mangwana ufume wakunzi man of God. Ende kudzungara kwakaita vanhu vari panyika panapa hazvina mhosva kuti uri empty zvakadii, haushaya vanoti man of God kwauri. Zvoti ukameasure authenticity yako nenhamba yemafollowers, they will deceive you. It happened numerous times in the Bible. My days are happy. I have 400 followers dzevaprofita vaiti Mwari ati enda kuhondo unonowina. Kukasara kuina one man of God ainzi Mikaya achiti hakuna zvinhu zvakadaro. Ndokubva Mikaya aishaya mafollowers, but ndiye akanga ine message yaMwari. Hallelujah. Zviri kunzwika. Usamezhe kuteverwa nevanhu ukafunga kuti zvinoreva kuti uri correct. It's more than that.
wasuchaye panapa aiteverwa nevanhu dzikamutanda izvezvi anotori nemacongregants ane register rechechi yake izvezvi anototaura kuti mwedzi wakupera honorable vasati vauya sei kuchechi ndakapa zvinhu zvangu vakuita mari ikoko vakanganwa ndokanda zvimwe zvikavavhiringa ikoko una vadriver prado kwasekuru kuchechi saka gaurani unotori nevanokutevera izvezvi haleluya Amen. John chapter 11 Martha wakanga amhanya kunosangana nashe Jesu nekuda kwenhau yerufu rwarazaro ndokubva anosvika kuna Jesu ndokubva awira patsoka dzake vakati Ishe dai maiva pano Razaro haifa Ishe dai maiva pano Razaro haifa Ishe dai maiva pano Razaro haifa Jesu achitaura nevadzidzi vake kumashure kwevhesi iyo 21 anenge achiti kune vana Peter Razaro uyo kunzi arwara uyo afa ndinofara kuti ndakanga ndisiko kuti simba raMwari rigoonekwa uye kuti imi mugotenda kuti Mwari akandituma Jesu achitaura nevanotenda aiti anofara nerufu rwaRazaro Marita asingatende akauya neaccusation dai maiva pano Razaro haifa ona kusiyana kwakaita vanhu pamusoro pesituation imwe chete neopinion dzavo pamusoro paMwari. According to Martha, Jesus' absence is the cause of Lazarus' death. Jesus' negligence, according to Jesus and Peter and other apostles, the death of Lazarus is a grand opportunity for the power of God to manifest. Amen. So, those atakaita tine vanhu vane maopinions akasiyana maringe nekuti iwe une ukama here naye unogona kumupa mhosva sezvaakaitwa naMarita. But Jesus anotaura paverse 23 kuna Martha anoti thy brother shall rise again. Martha anoti I know that he shall rise again in the resurrection at the last day. Jesus anoti kuna Martha paverse 25 I am the resurrection and the life. Ini ndini kumuka ndini upenyu. Martha akati 8 kureva kuti pane death inozonzi ndere resurrection. Tukati Jesus hakuna death rakadaro ini ndini death racho. Yes. Zvoti vari kuti pane zuva rerumukoko havatoziva kuti hakuna zuva rakadaro. Yes. Inini Jesu kutouya kwandaita ndiro death racho rekumuka kwaRazaro. Zvikanzi he that believeth in me though he were dead yet shall he live. Anotenda mandiri kunyange akafa achararama. Ndopa ndiri kuti dai Martha aifunga achinonoka semunhu akanga asingatende aingoti ndazvinzwa asina kuzvinzwisisa. Angadai akaita mibvunzo seyandinayo inini kuti Ishe muri kuti imi ndimi mukumuka nekurarama anenge akafa akatenda achararama. Kana munhu akafa anenge aine here imwe pati yeupenyu hwake isina kufa yekuti anowana mukana wokutenda iye akafa zvekuti kutenda ikoko kwaainako akafa kunozoita kuti amuke. Kwaye kana munhu aine kutenda kunomumutsa chinozosaka afe chii ainako kutenda kwacho. Wazi muri kusvika muchindira kumutsa munhu kana achitenda kunoti anenge akafa but kutenda ainako kudhara izvo. Saka ambofa sei anako kutenda kwacho. Mibvunzo yaunobvunza. But vari kunzi vanenge vakafa kana vakatenda vachamuka havasi vari mumakuva edu atinawa. Vanhu vari mumakuva anonzi miviri yenyama. Saka unenge wakafa asi uine mhuri uchitoshevha ndebvu ukagona kutenda wakafa kudaro unozomuka kana kumuka asvika. Haumuke wega ndati ndini kumuka ndiri kurarama. Amen. Saka Martha paakazoitirwa nyasha dzandinoona kuti ndedzedu nyasha idzodzo paverse 26 and whosoever liveth
and believeth in me shall never die. Anenge ari mupenyu achitenda iyeye haachafa nekusingaperi. Kureva kuti kana tichitenda izvezvi hatichafa nekusingaperi. But chainzi hachichafa haisi nyama. Nekuti kuna Jesu nyama yagara haina upenyu. Yes. Hallelujah. Amen. Zviri kunzwika. Remember musi wakaumbwa nyama mu Genesis 2 verse 7 yakaiswa apa ikatadza kumuka. Yes. Yakakwana ine ndebvu dzauinadzo idzi. Yakatiramba kuda. Mangwanani hakuna answer. Kusvikira zvanzi wakafembera mweya weupenyu. Saka chainzi mweya weupenyu ndicho chiri mukati. Chinonzi kana chikatenda ichocho hachichafa nekusingaperi. Hallelujah. Amen. Nyama ichavata zvayo ichaora, yagara yakatarirwa kuora. Saka ndaverenga mavhesi aya ndine chinangwa chekuti saka adzike hako pamusoro penhau dzingaitike pakati pevakatenda. Vakatenda vangasangane zvavo nematambudziko panyika ino, vanonzi vanofanira kuti vashungurudzwe vachitambudzikira vhangeri. Vamwe vacho vanotofa. Regai tiverenge mavhesi maviri tione kuti pane vakambofa here vachifira Jesu. Nokuti Jesu ati ukararama wararamira ini ukafa wafira inini. Hazvingatangire pano pagomba. Ngatitsvagei Bhaibheri 7:54 dzamabasa. Pane mumwe akafa ipapo. Zvino vakati vachinzwa izvozvo, vakanzwa mashoko aStephen, vakafa neshungu kwazvo. ndokubva vagumbuka zvikuru nemharidzo yaStephen. Vakamugeda meno. Vakageda meno vakati vachigedera mameno vhangeri yaStephen. Asi iye azere nomweya mutsvene. Stephen aiparidza vhangeri yaigumbura vanhu akazara namweya mutsvene. Mirai. Isu taifunga kuti munhu akaparidza achigumbura vanhu haana mweya mutsvene. Yes. Stephen achiparidza vanhu vakabayiwa neshungu vakageda meno. Ivi muri kuseka ngavsati vasvika palevho iyo. Ipapo unongoti waiseka wadziri kuseka iyo. Utoti sorry. Tine chirwere chesetswa. Munobatanidzira naSteve. Ndikutora mapiritsi izvezvi. Hallelujah. Amen. Tangidzai verse 54. Zvino vakati vachinzwa izvozvo, vakafa neshungu kwazvo. Vakamugedera meno. Vakageda meno vachigedera Stephen. Asi iye azere nomweya mutsvene. Vakagumbuka kudaro mweya wakazara. Akatarisisa kudenga. Uyo ari kunyora hasi Stephen ungangoti akanyora aitora zvemusoro wake. Akanga audzwa ndari kuti ari mweya mutsvene. Ndimweya mutsvene ainyora futi vhesi iyoyi ari muna Luka. Yes. Ndokubva atarisa kudenga Stephen akazara nemweya. Akaita sei? Akaona kubwinya kwaMwari. Akaona the glory of God. Jesu amire kuruoko rworudyi rwaMwari. Ndokuona Jesu akamira kurudyi kwaMwari. Akati. Ndobva aparidza futi vanhu vakagumbuka kudaro. Tarirai. Zvikanzimbomirai kugeda meno. Onai zviri kuitika umu. Ndinoona denga rakazarurwa. Ndaona denga razarurwa. Nomwanakomana womunhu amire kuruoko rworudyi rwaMwari. Ndaona Jesu akamira kurudyi rwaMwari. Zvino vakadanidzira nenzwi guru vakadzivira nzeve dzavo. Vakati enough. Vakamhanya. Jesu amuna nguvai. Apana chatiri kumboona kunze kwechamupupuri ichi. Jesu ari papi baba. Kunyepa kwake. Ndobva vamuzuvira kunze kweguta. Vakamhanyira kwaari vose. Zvekuti ndakaita nguva
ndichitadza kutsanangura shungu dzakapinda mandiri ndichitarisa unhu hwevanhu vanoti toda kunamata Mwari nehasha dzavo vakatarisa anoparidza akatumwa naMwari nevice versa yacho kufara kunoita vanhu kana vachinzwa shoko remunhu asina kutumwa naMwari. Ndokubva ndafunga pain because Stephen akazotemwa nematombo tichazvinzwa manje manje. But ukazvitsvaga zvakanaka haana kutakurwa achiendwa naye kunze kweguta akazuviwa zvokuti dai vakamuzvuva bedzi vakatomusiya aigona kutotadza kurarama nemavange ekuzuviwa. Akazuviwa nevanhu nekuda kwevhangeri. Ndobva vaita sei? Vakamhanyira kwaari vose pamwe chete. Yes. Vakamubudisira kunze kweguta. Yes. Ndokumutaka namabwe. Zvapupu zvikaisa nguo dzazvo patsoka dzejaya rainzi Sauro. Mupostora Pauro anga aripo. Iye anga ine bhegi ranga rakachengeta masheti nemajaketi. Vanhu vasara nemachest ari pachena nemavhesi vachidikitira ukanda matombo vachikandira mutikoni waJesu. Vanhu vakadikitira kusvika vabvisa hembe pakatsvagwa storeroom yokuchengeta hembe. Vanhu vari pabasa rekuuraya munhu waMwari. Yes. Vakataka Stephen achidana achiti, Ishe Jesu gamuchirai mweya wangu. Vakamutaka namabwe kusvikira aona kuti handichararama. Ndokubva adeedzera akati, Ishe handamba kutaura kuti mudhara ari kuseri futi kuyakuya. Ari kuno kureomu yenyika inoora. Kumberi futi kureomu yekumberi ariko. Amen. Amen. Saka Stephen akuenda kune imwe reomu akadeedzera akati akuuya ikoko ndigamuchire iwe ikoko. Uri kungoona kuti ndakuraramira iye zvinezvi ndakukufira ifu. Ndakuya. Ariko kureomu iri kumberi Jesu ariko. Akamira kuti wese anenge amuraramira akavata rufu anomutora achimupfimbika achimutora achimuchengeta kusvikira zuva raari kuzouya manje panyika panapa ari mutongi wenyika yose akaisa vese vakamuraramira muhapwa dzake achiuya kuzoparadza vavengi vake. Saka panenge pachiurayiwa vanenge vachitenda vana Stephen vanosara vanoti tapinda vachena aende zitasara havasi kuziva zviri kuitika. Zviri kuitika ndo zvakafana zvakaitika kuSodhomu neGomora. Kuti munoona munhu achibuda muSodhomu so imuchinakirwa muchizara mototi aruza uyu ari kusiya zvikwama netibhoni Loti achibuda achicheva so kuti kusvikira mukadzi waLoti akacheuka akataura ndosiya here nzvuku dzemuSodhomu. Isha akati akucheukwi uku uda kuenda kupi? Wakazonaya moto kune vakanga vasara vakararama ndo vakanga vaenda. Amen. Saka pano kwachibuda ndo kwaifika kuti ndikusara kuitirwa nyasha. Izvo hausi kuziva urongwa hwacho. Bvunza Jehu akazviita. Unozoverenga chapter 10 ya 2 Kings. Jehu akapinda munyika yaIsraeri yakabenge yatongwa na Ahabi na Jezebeli. Ndobva asvika vanhu vari patemberi yaBhaari akanga awiwa naye naJezebeli kubva kuSidon. Ndobva abata Jehu ati no Jezebeli afa zvake naAhabi wafa but kwasara vatende vake. Ndoita sei kuti ndivawane vese? Ndobva akwira pamusoro pechuru so zvikanzi vanhu vese vagere muno munyika yeIsraeri ndoda kukutaurirai zvinhu zvandafunga kuita. Munoziva mai Jezebeli kuti vainamata Bhaari nemwoyo wese. Ini ndafunga kunamata Bhaari kudarika mai Jezebeli. Vanhu vakati Jehu wakuda kunamata Bhaari zvikati mangwana kune mutambo waBhaari kutemberi yaBhaari. Handisina kuona anonamata Mwari mutemberi imo. Ndiri kuda vese vanotenda Bhaari chete. Imi vakuru vechechi make sure kuti hamuna mutendi munyowani muno muchechi muno. Ndobva atora vakomana vake vanga gavhena akati magavhena zimutemberi muno zvikanzi make sure kuti kana vangokwana vese ibva imavhara. Vanhu vakati auya kuchita tuna kunamata isu vaitopinda vati kuna Jehu isusu hatina kutanga kunamata Bhaari nhasi. Tisu takanga tiripo pakatanga kunamatwa Bhaari panapa. Bhaari chechi yake yakatangwa estiripo tisu founding members eBhaalism. Jehu oti ndimi vacho vakuru vatiri kutsvaga
nhasi tichanamata bhari kusvika anakirwa. Pindai mukati. Vanhu vese vachipinda zvikanzi naJehu, right? Tinoti muuraye vanhu vese vari mutemberi yebhari. Anongosiya munhu achibuda achatsiva munhu iye neupenyu hwake. Vanhu vachipinda vakapinda vachitapinda vachena. Izvo kwaitove kufa. Amen. Amen. Saka usafunge kuti munhu akafira Jesu aluza. Yes. Stephen akati, Ishe Jesu, gamuchirai mweya wangu. Kureva kuti akanga achimuona aine chokwadi futi kuti Jesu zvandiri kutaura ndichitemwa kudai anozvinzwa. Yes. Ndobva zvafamba sei? Akapfugama akadanidzira nenzwi guru achiti, Ishe, musavapa mhosva yechivi ichi. Kwaingova kutaura zvake, havamboishayiwa mhosva yechivi ichi. Vanotori nayo. Yes. Uchifunga kuti ndiri kunyepa. Ozoverenga 2 Thessalonians. Yes. Unzwa kuti inoti kudii pamusoro penyaya iyi pachapter 1. But ngatisiyei. Toda kuona kuti saka Stephen akaparidza Jesu akazara nemweya mutsvene. But akazara nemweya mutsvene kudaro vanhu vakagumbuka. Akashayiwa kana wana akati, imbomirei kani kuuraya Stephen, ndapota. Mambonzwawo here kuti kune 1 akati Stephen ari right. Hakuna kana 1 akati Stephen ari right. But anga asi right neStephen. Ndosaka tiri kuverenga nezvake nhasi. Yes. Chapter 12 yamabasa verse 1. Stephen akafira vhangeri, ngatinzwei mumwe. Zvino nenguva inenge iyeyo, Mambo Herodhi akatambanudza maoko ake kuti atambudze vamwe vekereke. Yes. Akauraya James mukuru waJohani nomunondo. Zvino wakati achiona kuti zvafadza vaJudha nokupfuura akabata Petro. Aya mazuva ezvingwa zvisina kuviriswa. Chigumirai ipapo. Ndofunga tese tinozviziva kuti Peter akabatwa achida kutonzi. Pedzisai ipapo, ipedzisei ipapo. Toda kuti vanhu vazive kuti Peter akabatwa achinzi vaJudha zvavari kufara kuti James afa. Tikauraya Peter vachatofara more. Yes. But chakazoitika manje ndechekuti Herodhi akati handigoni kuuraya Peter nhasi. Schedule yangu iri tight. Yes. Chii chakatadzisa Herodhi kuuraya Peter? Zvino wakati achiona kuti zvafadza vaJudha nokupfuurira akabata Petro. Akabata Peter Herodhi. Aiva mazuva ezvingwa zvisine mbiriso. Anga ari mazuva emutambo wezvingwa zvisina mbiriso kwaIsraeri. Zvino wakati amubata, ndokubva abata Peter Herodhi. akamusunga mutorongo. Ndokubva avharirwa mujeri. Akamisa kumapoka mana. Ndokubva aisa kumagrupu 4 emasoja. Rimwe nerimwe rina varwi 4. 4 quaternions of soldiers. Kuti vamurinde. Zvikanzi chengeta mufanawo. Achiti amise pamberi pavanhu kana Easter yapfuura. Zvikanzi naHerodhi ndiri paEaster. Easter amuri kuti ndeyerufu rwaJesu here. Aisi yaJesu ndiyaHerodhi. Yes. Herodhi dai akanga achiita Easter yekumuka kwaJesu nekufa kwake, haibata Peter kari kuparidza Jesu akafa wacho. Yes. Easter anga yagara iriko Jesu asati auya. Amen. Yakakonvertwa nemaroma mazuva aConstantine. Haina chaJesu Easter. Inotonzi Easter ndo zita rayo chaiyo. Yes. Tinozviziva kuti Peter akazonyengetererwa akazoburitswa nengirozi paya, akanga akagara mujeri pakati peusiku. But Peter akanga atodzi naHerodhi, kana Easter yangu yapera ndichazobata Peter tomudheta. Yes. Kureva kuti dzimwe nguva even uchizofira zvako vhangeri pamberi apo, bhozi Peter akazofa futi even apukunyuka muruoko rwaHerodhi, akazourayiwa akaroverwa pamuchinjikwa. Asi Jesu akanga achiti Peter, nguva yekuti ufire vhangeri asati yakwana, imborarama apa wozofa zvako pamberi apo. Yes. Kuroti unogona kumbopukunyutswa futi uchinzi uchazofa zvako pamberi apa, asi nhasi unombopukunyukawo. Yes. Ndira kuti zvinangwa zvevhangeri zvinenge zvisati zvapera kuzadziswa. Amen. Amen. Mubvunzo wangu kwauri iwewe ndewekuti zviri kuparidzwa naGuti zvingamubatise here naHerodhi? Mubvunzo uri honest uyu. Ukangogumbuka zvako. Asi mubvunzo uri honest. Yes. Bozi Peter
akabatwa nekuda kwevhangeri. John James akatogurwa musoro. James akagurwa musoro naHerodhi achigurirwa vhangeri. Zvikanzi vaJudha vanzwa kuti James afa, hanzi vakaita sei zvavo, vakafara, vakati ngavapere vapfana vari kunyanya taurisa, vanoparidza zvinopesana nevamwe vanhu vese vachitivo ndo vari right plus vanotuka vakuru futi vapfana ivavo. Kubvunzo ndokuti vauri kuti vakuru vani. Wozokora zvimbudzi zvifuraka pane chimwe cheito chereka sochito ndiri mukuru panapa asi unosvika ukachiti bhutsu mukuru wanenda unofurako ndodya chibage chako pana uri mukuru kumbudzi ikoko so ukuru wako hazvishande pana kwandiri uri mbudzi chete nothing more nothing less. 16-17 dzamabasa toda kuona kuti iyo vhangeri zvainoparidzwa vanhu vakambofa here nekuda kwevhangeri, vanhu vakatambudzwa here, koiye Jesu wachanga aripi pavaitambudzwa. Iye akatevera Pauro nesu. Tangire pa16. Zvino takati chipinda panzvimbo yokunyengetera. Ndokubva mapinda panzvimbo yokunyengetera. Kana mumwe musikana waiva nemweya wokuuka. Kuna mumwe musikana anga aine dhimoni. Waiwanira vatenzi vake mari zhinji. Dhimoni iraitaura richiti dhiniwa, vanhu voya nemari isingaiti. Vanhu voita mari nedhimoni iro. Rainzi ndadhiniwa, ndotaura chokwadi. Yes. Dhimoni iroro rainzi ndadhiniwa. Yes. Vanhu vakaita mari nedhimoni iro. Yes. Yes. Iye akatevera Pauro nesu. Musikana uyu aiti Pauro kana achipfuura dhimoni iri raimubata otanga kudeedzera. Akadanidzira achiti, these men are servants of the Most High God. Ava varanda vaMwari wokumusoro-soro. They preach unto you the way of salvation. Vanokuparidzirai nzira yokuponeswa naye. Akataita izvozvo mazuva manenge matatu. Akaita izvozvo mazuva mazhinji. Ndobva Pauro anzwa nehasha. Pauro akafa neshungu. Ndobva atendeukira kumweya. Akatendeuka akati kumweya, ndinokurayira nezita raJesu. Ndinokurayira muzita raJesu Kristu. Buda kumusikana uyu nhasi. Ubude kwaari. Ndobva mweya iwoyo waenda musi iwoyo. Ukabuda nenguva iyeyo. Ivhangeri riri kuparidzwa. Yes. Chii chakazoitika? Vatenzi vake vakati vachiona kuti tariro yokupfumiswa kwavo yaenda, vakabata Pauro naSirasi vakavakakatira kudare pamberi pavabati. Vakaona kuti tariro yekuita mari yaenda. Yes. Vakati zvino zvazviri kunzi chegumi achibviswe vanobvisa chegumi muri kubirwa. Tichaita mari nei? Kozi chegumi chava chisinganetse. Kwaingoti Malachi 3:10. Muri pavha. Uyaine chegumi kuimba yaMwari. Vanhu voti zvino tingarambe nepai vhesi yacho iripo. Saka iye zvino vakagumbuka. Yes. Kuti pari kuparidzwa kunzi mukabvisa chegumi muri kukonesa nyasha dzaMwari. Muri kuti Jesu akafira pasina. Vanhu voti oh, vakuti kuna pastor ndichauya nechegumi. Indava voti ndipei vhesi yachakabviswa muNew Testament. Pastor voti excuse me wati kudi but ndipei vhesi yakambotorwa chegumi nana Pauro nana Peter. Ndakawana chokwadi pagomba pane muchinda ari kuti muri pavha imini ende ndaverengawo bhaibheri ndazvoona chokwadi. Saka kuchechi ndiye ndichiuya chegumi handiudze. Pastor voti dakumutsvaga iyeye. Vakati vachiona kuti tariro yekuita mari hapasisina, vakakakatira Pauro kudare. Vakaita sei? Vakaenda nawo kuvatongi. Pauro naSilasi vakaendeswa kumajudges. Vakati vanhu ava vaJudha. Chikanzi Paul naSilasi maJudha Vanopesanisa guta redu. Vambotaura here zvedhimoni ravo rakadzikwa here? Zvemari yavashayiwa vazvitaura here? Havataure zvakaitika. They bring false accusations. Yes. Zvikanzi vanoparidza zvinopesana nethe Roman law. Vachiparidza tsika dzatisina kutenderwa kugamuchira kana kuita. Isu vaRoma. Isu vaRoma. Ndobva vaisa Caesar mukati. Vakati tirizini ndiyo iri kuparidzwa nevakomana. Yes. Vari kuparidza regime change. Vari kuparidza chi? Regime change.
Pastor Marange, kune imwe nyaya yakaitika, ndoda kuti muiteerere. Yakaitika nyaya inosekesa asi yakaitika. Mazuva erwiwa rhondo erusununguko muno munyika muno, vanhu vatema vachirwisa mabhunu kuti budai munyika medu toda kuzvitonga. Mabhunu airwisawo vanhu vatema, vakavatumidza zita rekuti terrorist, ndokuti gandanga neshona. Yes. Zvoti vanhu vanozvita tiri magandanga izvi avazive zvazvaireva nenguva iyoyo. Nguva iyoyo ukati ndiri gandanga hawaidoka uri mupenyu, waihemwa wobva watofa. Saka mabhunu aipota achibhinya futi vakadzi vevanhu mumamisha, vakaona mukadzi akanaka vaimubhinya. Saka paiswa anonzi ma6 o'clock curfews. Saka zvainzi kubva na6 hapana munhu achabvumidzwa kuti sei kufamba. Saka imwe shasha zvayakaita yakanonoka kubva kubasa, asi yakanga yasiya isina kusiya mari yechigayo kumukadzi wake. Apa aishanda kuhevindas, ndokuti kumukadzi wake todini. Tukazine mukadzi handigona kubika sadza hapana hupfu, chigayo chaya chiri padhuze, kutarisa wachi 6 dzakwana. Zvikanzine murume hatokunyenyeredza kuti tikasangana nemasojeri handei. Ndobva vaenda kuchigayo ndokunogayirwa, ndobva vadzoka vari murodhi kudzoka ndokusangana nemagandanga maviri. Wandokubva rati iwewe chipedzerana nevava vakasangana nemasoja echibhunu, asi anga ari mablacks ari kurwira the Smith regime vachirwa pamwe chete nemabritish. Zvikanzi nemumwe musoja, muri kubva kupi 6 dzakwana kudhara makanzi kudii? Sorry chef, tanonoka kubva kubasa, ndandichitya kurara nenzara, tiri kungobva kuchigayo ava ndaadzimai vangu tapota. Zvikanzi ndokupfura izvezvi, ndobva anongedzerwa bvute. Sorry. Zvikanzi haundinetse uya kuno, ndobva anzi mira panapa murume wacho. Zvikanzi pandai nchidhila nemurume uyu, imamai fanoisai hupfu pasi mukurure hembe muwaridze izvezvi. Ndobva musoja adhirowa seko around murume uyo. Zvikanzi ukabuda museko mukabuda apasina nokuuraya. Musoja mumwe atoenda kumberi uya sara arega. Ndobva musoja aisa futi pasi, ndokubhinya mukadzi uyu akatarisa futi iri pasi, uya ari museko achitya kuti ndikabuda museko ndikabuda. Saka apedza kubhinywa mukadzi akapfeka nguo ndokubva vatakura hupfu hwavo vakuenda. It's a true story. Mukadzi ndokutanga kupopota kuti ndabhinywa sei, wakamira pfuti yanga iri pasi wadii watora pfuti. Pachinzvimbo chekuti shasha iti ndaikuishandisa sei ko pfuti handiziva kuti inoshanda sei. Zvikanzi iwe ndiwabhinywa ina ndambobhinywa indirai. Zvikanzi but ndiri mukadzi wako ukandabhinywa iwe ndiwabhinywa because kana ndabhinywa indiri wako iwe ndiwabhinyirwa mukadzi. Zvikanzi kana wakatopusawo zvako, inini paunga uchitobhinywa pai ndinenda ndichitotamba isikaite zvoti musoja uyu hana chambona. Zvikanzi wanga uchiitei? Saka naye chiti ndikabhobuda museko ndopinda, ndikabhobuda museko ndopinda. Now it's a true story. Saka murume, inzwa zvandinoda kutaura, murume aifila kuti ndiri gamba. Yes. Ndiri gamba. Vese vari vaviri vaifanira kugumbukira munhu one. Asi mumwe aifara achiti inini zvangu ndine ndatobudawo nayo ndashaina. Akatarisa mumwe achiita sei? Achiabuswa. Ndo zvazvaita society yedu everywhere, not only in Zimbabwe. Ndo zvayaita society yedu. Ndakasangana nekomenti yekuti dai ndakanga ndisina kuziva vhangeri ingadai akandigumbura zvikuru, asi ndaziva vhangeri ndakanzwa tsitsi nekomenti iyoyo. Komenti yakanga yakaiswa paFacebook, vanhu vachikomenta nekuda kweinformation yavakanga vawana kuti isusu takanga tapinda munjodzi uye pakanga paine loss of life.
Ndakasanga necomment yekunzi vakamugona Chiwenga dai vakamuuraya. I hope kuti akadzoka kuzoparidza haatauri anything pamusoro pemapoliticians, because mapoliticians anongokuuraya and life goes on, havana basa nazvo. Munhu iyeye is a Zimbabwean. Zvichida over the past 37 or 38 years anotori nehama dzakafa nekuda unaccountable leadership. But zvakaita oppression and injustice ikagarisa inopinda mauri kusvikira wava kuti pese painokukuta unoona ungori better kupfuura uyu avictimizwa nayo. Yes. Unofanana neuyu anga ari museko. Yes. Anoti ndiri gamba ndanchibuda ndichita sezvangu ameno zvako iwo wabhinywa auziva kuti rimwe zuva unenge uri iwewe. Yes. What is not right is not right regardless kuti zvaitirwani. Amen. Amen. Even zvaitirwa munhu wausingazive. Yes. Kana zvisiri right hazvizi right. Kana munhu ari mbavha imbavha uye umbavha hauna kunaka even asina kubira iwewe. Abira next door wako hauti vanosiyawo vasina kunyatsokeya takavatitenga isimbi ezvivanhu vari kupinda vachiba isusu takaisa mabagla bus. One day uchaona bagla bar risipo vabafuti mako. Unoreva here kuti kushaya kwangu bagla bar kwaauthoriza uyu kutora chinhu chaasina kutenga. Unoreva here kudaro? Alright. Regai ndipotaura nyaya inoparidza manje manje. Handipoparidza kwangu vakareba 1 hour 30 minutes ndapedza. Ndikuparidza izvo asi ndichaparidza futi. Kune vanhu vanoti Chiwenga anoparidza politics. Pamwe uri mumwe wacho uri panapa iwewe. Ende unotaura zvakanyanya, unotaurisa futi. Ameno kuti zvakasikwa sei kuti vanhu vasina zvavanoziva zvakanyanya ndo vanotaurawo futi zvakanyanya. Yes. Kuti kuparidza kudi hauzvizive iwewe. Vhangeri yacho yaJesu hauizive futi. Uye kuti vakamboparidza Yesu tisati tauya vakaparidza sei hauzvizive futi. But we have the guts yekukomplaina, yekukomenta, yekukriticiza, yekuita ridicule mushumiro weshoko raMwari. Unozviziva here kuti even izvezvi ndikafunga kutanga musangano wepolitics haisi mhosva. Unozviziva? Yes. Izvezvi ndikati ndaakumira kuparidza boza hazvizoitawo kuti ndiparidze zvichida zvematokerwo enyika. Yes. Aizvo hazviitewo izvi. Asi ndiri kuti ndikati naMwari chiregera kuparidza ita zvimwe. Ndobva ndafila kutaura tanga musangano wematokerwo enyika. Ndobva ndati pati yangu inonzi New Zimbabwe Party. Zvimwe achafuma mukwana akanyora kuti Chiwenga akati anotanga party. Wona utofowa wakaita. Unozviziva here kuti even ndikadaro haisi mhosva. Unozviziva? Yes. Unozviziva here kutaura kuti ndira kutonga nyika haisi mhosva. Yes. Unozviziva kuti kutaura kuti ndingari kutadza kutonga haisi mhosva futi. Yes. It's not a crime. Yes. If it was a crime ndikadai ndagarisa kujeri ininizve vakandisunga kudhara. Yes. Chinosaka vasandisunge vanoziva kuti mutemo wacho ndouziva haisi mhosva. Yes. Kutaura kuti Mnangagwa vatadza kutonga nyika is not a crime. Yes. It's not a crime. Yes. Zvinangogumbura zvavo vanovimba navo. But it's not a crime. Yes. Saka kana ndikaparidza vakazondiuraya hazvireve kuti nekuti zvandaparidza zvavagumbura vane right yekundiuraya. Yes. The fairest thing to happen is if somebody offends the law, why not ask the law to handle that case? Yes. Is killing somebody doing something for the law? Is it lawful? We don't have itai dzamara muno. Indomzva itai dzamara ndakasangana naye so many times. Ndaiparidza panapa achiridza Pito achikrosa achienda ku Unity Square. Panonzi pachingwa pamigu Square. Achiti vamugabe vatadza kutonga ngavaende. Zvinova zvakazobvumwa nemunhu wese kusanganisira iwewe. Naiva Mnangagwa vacho vakazobvuma futi kuti vamugabe vatadza kutonga. Yes. Kusanganisira vakatora itai dzamara
vanga vari mustriti muno vachiti chokwadi vamugabe ngavaende. The difference chete ndeyekuti Itai akakurumidza kuzvitaura vamwe vasati vazvionawo kutononoka kuzviona iri element yeudofo. But vakauraya the most bright person, vakaabducta the brightest person. Kukasara madofo. More than 2 years later vamugabe vakaipaga vaende kwinge ndo zvamakatorera Itai 1. It was not a crime for Zamara to say this man has failed us. It doesn't mean matter kuti anga ari correct here kana kuti anga ari wrong. Zvikunzwa zvandora. Message inogona kunge iri wrong but isiri a criminal act. Ikanga yabuda mumunhu. Zvikunzwa zvandora. Haisi mhosva kuti all right. Pane zvandiri kufunga uye panoshama. Pane tsamba yandoda kuti iverengwe pano. Iri kunotorwa manje manje. Kwairi kwazvo. Ndinongo kuratidza tsamba iyoyo. Ndiri kufunga kuti yakanaka kuti muinzwe ichiverengwa. Kana mainzwa ichiverengwa zvichida tichaipasa around muchiiona. Yakanakira kuti ine chidhindo chine date muchabva mazoona kuti yakanyorwa musi 1. But ndiri kufunga kuti ndakambokuudza nezvetsamba iyoyo ndiri pano. Ndakazvitaura musi wa around kuma 21-22 May 2019. Ndichiti ndinoda kunyora tsamba kuna President wedu Mnangagwa. Ndiri kuteverwa nemasiyayo kwese kwandiri kuenda. Ndikasvika pa-airport ndine kwandiri kuenda vari kundiharasa. Mutsamba iyoyo ndakavati vaMnangagwa chandoda kukonyera ndechoti kana ndauda kundiuraya zviri nani kuti ndife musi weMonday pane kufa musi weFriday. Kubva musi weMonday ndichingofunga kuti saka ndinofariri ndinofa sei. That tortures me than dying actually dying. Kuzoda kuurayiwa kunokutocha kupfuura kutofa kwacho chaiko. Zvoti kana paine munhu ada kukura zviri nani kuti akuuraya musi weMonday pane kuti anokuti akukuuraya musi weMonday ozokuuraya Friday. Nyika ino haina peturu. Mapurisa chaiwo nezvona ndiri papolice station. Mapurisa aishaya diesel yekuita basa. Vanhu vanoshaya diesel yekuti mapurisa ari kumaintaina order munyika aite basa. Vakuona diesel rekuisa motikari 4 or 5 kuteera muparidzi weshoko raMwari. Izvozvo zvinoshamisa izvozvo. Kuti panogadzirwa mapriorities munyika zvinonzi zvakakosha ndizvo here zvakakosha kana tichitarisa zviri kuitika munyika. CEO weChinoi Hospital akati zesa ndipeiwo magetsi vanhu vari kufa mumatheater mishina inooparita vanhu yadzima magetsi aenda. Diesel rinodiwa kumagenerator tinawo hatina. Tipewo magetsi asadzime pazvipatara. People are dying because hakuna diesel rinorana magenerator asi kune diesel rekuteera Chiwenga. Chiwenga hana futi ainayo ane microphone neBhayibheri. Uone hugwara hune vanhu vari kutitungamirira munyika muno. Now, pedzesai mabasa 16 tione kuti Paulo zvaakanga atorwa akangosiiwa here achinzi man of God, God bless you, powerful by thunder by fire. Madzinga mweya wechina nhaika aiwa mweya wechina ngauende. Tinokurudzira basa ramuri kuita. Tanga tangotadza kunzwisisa. Muri munhu waMwari ari muguta muno nyika yedu yakakomborerwa. Chioi 5000 muwane chekufambisa tengai mota. Paulo akadzinga mweya wechina. Vanhu ndobva vaona kuti tariro yekuita mari hapasina. Chii chakaitika? Ipapo vanhu vazhinji vakavamukira vose. Vatongi vakabvarurira nguo dzavo. Ndokubva Paulo naSilas vabvarurwa hembe. Vakavarayira kuti varohwe neshamu. Ndokubva zvanzi rovai vanhu ava neshamu.
zvino vakati vamarohwa zvikuru, vakarohwa stereki, vakavaisa mutorongo, ndobva vavharirwa futi. vakarayira varindi vetorongo kuti avachengete kwazvo. Unoona chi kuti munhu anotumwa kunzi atevere inini kuti andiuraye. Mapuraizi ari mumashopu munomu, iye hana yake shopu yakachipa yaanonzi vanotsigira musangano uri kuuraya nyika, zvenyu zvinhu hazvikwire. Vanotsigira hurumende inobira mari inofanira kushandira vanhu, vanotsigira vatungamiriri vakaora. Mashopu enyu aya shuga ichiri kuita $2 nanhasi. Unomona akabata bhanduru rekovho yakakwakwashara rakadai, aswera achitsvaga munhu waMwari aida kumuuraya. Akafanana nemurume uyo upi? Wemuseko uyo. Iyi inonzi achitage murume wemuseko. Tiri kubhinywa tese ufuke. Yes. Nekuti even iwewe ngatiti nekuuraya kwauri kuita uri kupiwa mari, asi une hanzvadzi yabuda chikoro izvezvi kumusha, because mari yekuti abhadhare school fees haana. Iwewe yako yauri kupiwa haikwane kuti uti munhu wese kumusha ari kutambudzika yako iyi. Isu tisi tinoshandira hurumende iri kuba, saka mari yacho tinayo. Everyone is suffering. Yes. Chikudziwa zvandotaura? Yes. But munyika zvamakaita kana suffering ikagarisa, kune vamwe vanoijaira kusvikira vava kuti isusu hatina basa nemuriwo nemafuta, takajaira munjonjo. Unjonjo hauna kunaka, unogona kuujaira asi mafuta akanaka. Zvikudziwa zvandaura? Yes. Saka ndanga ndichida kuti muone muchinda uya akanyora paFacebook kuti vanhu ava they are killers, they don't care. Munhu iye ari kuzvitaura nekuti anofunga kuti iye ari safe. Aziva kuti one day it shall catch up with him. Vanhu 6 vakafa vaya havana kumbozviziva kuti zvinhu zvikashata kupinda mutaundi imhosva yekuti unogona kuifira. Yes. Because kune mukadzi uyo akapfurwa achibva kubasa kwake kushopu kwake, haana dombo raakakanda, haana musangano waakasapota, haana slogan yaakaita, akangofira kuti she was a Zimbabwean who was in town. Yes. She was gunned down. Izvozvozvo hazvidiwe naMwari, Mwari akazvirenga. Mwari haadi kuti ropa rideurwe. Ende vafundisi venyu havana kutumwa naMwari, ndokusaka vasingazvitaure. Yes. Ndobva Mwari ati Chiwenga chienda unozvitaura, kana wakuuraya unouya kuno kuiwewe. Yes. Enda unozvitaura. Amen. Amen. Kana vandiuraya ndoenda kupi? Ndoenda ikoko. Hallelujah. Amen. Saka usambozvinetsa zvako, handishayiwe hope nekutya kufa, ndotoshayiwa hope nezvimwe. Yes. Vanogona kukwanisa kundiuraya, asi chimwe chandiri kuzvitaurira panapa ndekuti kana zvazoitika uzorangarirawo iwewe. Yes. Kuti chokwadi chakaparidzwa murume uyo asati aenda. Rimwe gore Mwari azoshandura zvinhu nenguva yake, muchatenda vhangeri yandiri kuparidza panapa. Imi vagari vemuZimbabwe. Yes. Muchaitenda. Zvese zvamuri kufungidzira kuti ndizvo zvichachinja nyika ine, hazvisirizvo. Yes. Mwari akatendera kuti vhangeri riuye zvinhu zvakaoma kudai, nekuziva unhu hwenyu kuti mukakuta imimi, imimi vari panapa imimi, Mwari anonyatsokuzivayo. Amen. Amen. Kuti zvinhu zvikafamba mushe munozvikudza zvisingaite. Chokwadi. This gospel is the only answer to this country's problem. That's why I am seeking to meet with our president. I hope I will find that moment. I believe kuti Mwari achandipa mukana wokuvaona, nekuti ndine message yakabva kuna Mwari kwavari
Mwari wokudenga wandinoparidza anotaura neni. Mufunge zvenyu. Mwari anotaura neni. Ndakamira panapa Mwari anotaura neni. Saka uchiona kana andiudza zvaandiudza handicheuke fesi yemunhu. Yes. Vanhu vamunodedera ina handivadedere kana mbichana. Ndakamboona mukana wokuona mukuru wevakuru vese. Chamunotya imi musi wamuchazomuona mukuru muchaona kuti maitya zvififa. Hamusati maona gomo. Muchariona gomo musi wachauya. Amen. Amen. Kusvikira maona mushumbiri anokuudzai zvinodiwa naMwari nezvisingadiwe naMwari. Ndo pamunoti nyika yedu yarangarirwa. Zvoti economically vanhu vakuti Mwari atirasa. But isu tinoziva economy yemwe. Yes. Amen. Tinoziva kuti Mwari akarangarira Zimbabwe. Musi wakaunza vhangeri ino nyika ino yakarangarirwa. Munozviziva here kuti Chiuru asati adzingwa basa akanga aronga kuunza mapurisa kuzodhirova pana? Yes. Nekuda kwokuti ndakandati Chiuru ngaziye kuparidza, Chiuru imbavha, ndakataura ndakamira pana. Ndikati ari kubira vanhu zvinhu zvavo achishandisa position yekuti ndiri commissioner general. Ende umbavha wacho umwe wacho ndaitouziva nemadetails awo. Ndakanda sangana nevamwe vakabira zvikatozobuda mubepa iye zvani docket riri mukoti. Vanhu vakudzosa motikari dzawakatora nedzimba dzawakatora. Imagine kuti ukasiya munhu wati ndiye gadhi wako wosvika atora TV atengesa. Mukuru wevanhu vanofanira kuchengeta vanhu ndiye akaba. Police General Commissioner was a thief. But ndakataura ndichiti inini Mwari akanditi haana chaanoziva pamusoro pevhangeri. Kuti aipota achiita makrusade achimanikidza mapurisa kuiatenda. Achienda kuGoma achinorara ikoko, achienda kuAmerica kunonana naJoseph Prince. Ndoziva zvizvo. Ndoziva achimboenda kwaChris. Right. Indikati Grace Chiuru hadzizive. Kana achida kutendeuka Chiuru aifanira kutanga asiya chipurisa chai. Yes. Kuti aishandira system yakapesana naMwari. Yes. Saka akazvinzwa ndobva avironga pane mumwe muchinda anonzi Shava anoparidza pana munomuziva. Ndobva akutoti ano Chiwenga apedze svondo rineri ari panapa. Ndikasangana nemwe mupurisa akati munhu waMwari dai mambomira kuparidza paGomba ndabva kuPGHQ kune zviri kurongwa ikoko. Ada kukutorai Chiuru akurovei stereki. Ndikati anenge achiwedzera mavanga andinawo evhangeri. Yes. Akatifira watiri kupinzwa denga naye ane mavanga wedu. Haugone kuti takafanana naye kana usinawo mavanga. Amen. Evhangeri racho rawakaparidzirwa. Sezvineiwo svondo iroro raida kutora inini ndora akazojamba bhodha achipinda Malawi. Zvaka zvamuremerawo musiwo. Zvekuti dai asina kutiza pamwe dai akatosiya andidhindawo inini. Dai kunodhindwa ndobhotolewa kazvangu after 2 weeks ndodzoka. Ndoti ndakadhindwa asi vhangeri rinopfuurira mberi. Kureva kuti Mwari ndiye akamutadzisa kuita zvaakanga achironga. Yes. Aishandisa a political office kuti ndiri mukuru handitsiurwe. Manje Mwari haana mukuru mani. Yes. Hazviti. Haana chaaiparidza. Dai anga ari muparidzi dai akarega here. Kusiya chipurisa kunotarisa munhu kuparidza. Akadai achitoparidza kuMalawi kwaariko. Yes. Padada todzingwa futi ikoko ari kunzi ari kuvhirikidza vanhu ikoko. Zvekuti dai Chiuru akandidedza inini akati iwewe uri kuparidza uchiti ndiri kurasika papi chindibatsira nditendeuke angadai akatobva with dignity. Yes. Ndozvakaita pride inokusimudzai kuendesa mudenga ichiziva kuti ucharovera pasi one day. Yes. Dai vakuru vedu vakasabatwa nayo
zvakanyanya vakabatwa naizvezvi asi dai vakasunungurwa nemweya iwoyo mbichana vambonzwa kuti Mwari chaiye anoti kudii. Amen. Nekuti leadership yatinayo iri kupota ichinzvenga munhu waMwari ichienda kumashiraini kwavanosvika vopuwa maiki vobikirwa tea vokampena vari papulpit. Amen. Voterize hand in Jesus name. Vobuda voenda. Isu toti hakuna chechi inotendera munhu asina kubva kuna Mwari, asina kutendeuka kumira papulpit panapa achiadhiresa sangano dzvene raMwari. Hazvina mhosva kuti ndiani kunyika azviite. The starting point is to hear what God says, what God wants you to do. Kwete kuti politician anoenda kuna pastor oudza pastor kuti ndinoda kuti uudze Mwari aite zvakati. It is now God being told what to do by the politician. That doesn't work, my brethren. What works is for the politician to do what God says. Amen. Tina matine, who are you? Tini general sibanda. Iwe Mwari wakamuziva rini iwe. Ungaudze vanhu kuti ngatina matire nyika iwewe. Neroparesera winare. Hauna right yekuudza vanhu ngatina matire Mwari akuzive. Tanga wanzwa vanonzwa Mwari kuti vari kuti kudii. What changes us is not what we tell God. What changes us is what God tells us. Amen. Zvino zvinotaurwa naMwari hamuzviwani paEconet kana paHerald kana paHmetro kana paStar FM. Zvinotaurwa naMwari munozviwana kana masangana neakatumwa naMwari. Romans chapter 10 verse 13. Kana musati masangana akatumwa munogona kubata gomo mukadhiniwa kusvika madhininuka. Hapana chochinja. Prayer doesn't change God. What changes you is obedience to what God is saying. Kana Zimbabwe ukasanzwa zviri kutaurwa naMwari uchafa wakaita zvokete. Zvino ani kana ani anodana kuzita rake uchaponeswa. Nokuti ani nani unodana kuzita rashe uchaponeswa. Zvino vangagodana sei kuna iye wavasina kutenda. Vachagodana seiko kuna iye wavasina kutenda kwaari. Vachatenda sei kana vasina kunzwa. Vachatenda seiko kuna iye wavasina kunzwa. Vachanzwa sei kana kusina muparidzi. Vachanzwa seiko kana kusina muparidzi. Sezvo zvakarehwa zvichinzi. Vachaparidza seiko kana vasingatumwi. Uri kuona kuparidza kwacho. Havana kunzi vachaparidza sei kana vasina diploma. Aiwa. Hapasi kudiwa theology. Parudiwa commission. Parudiwa mandate. Hallelujah. Saka guti zvaadiri kutaura zvaambofaka kutaura. Kari kutoronyora wiwi izvezvo. Kuti mari iri kwakati andakabagore riyana. Ichaendawo. Ime kari kutoburitsa kachiburitsa inozotorwa inozodyiwa nemabhondi. Rikaendese kuNew Zealand. Kari kutonyora wiwi izvezvo. Akana kana chaMwari chakanoziva. Amdara kaika. Ungangokatenda zvako iwewe. Koi mhosva yako here wakaroiwa kai. Hallelujah. 1 Thessalonians chapter 2 verse 9. Inzwai kutaura kwaMwari. Inzwai kutaura kwaMwari. Nokuti hama dzangu munorangarira kutambudzika nokurwa kwedu. Munorangarira kutambudzika kwangu imi panapa munokurangarira. Yes. Taibata usiku namasikati. Taiparidza usiku nemasikati. Kuti tirege kuremedza mumwe wenyu. Yes. Tikakuparidzira ivhangeri yaMwari. Takakuparidzira ivhangeri yaMwari. Imi muri zvapupu zvaMwariwo. Imi muri zvapupu zvaMwari. Taifamba noutsvene nokururama. Taifamba neutsvene nekururama. Tisina chatingapomerwa kwamuri. Yes. Imi panotenda. Yes. Sezvamunoziva kuti takaita nemi mumwe nomumwe wenyu sababa vanoita navana vavo. Yes. Tichikurayirai tichikusimbisai. Uverenga 1 Thessalonians anditi? Yes. 1 Thessalonians chapter 1 chapter 2 muri kuverenga verse 1 ndaba verse 11 verse 12. Tichikurayirai tichikusimbisai tichikupupurirai kuti mufambe zvakafanira Mwari
fambai zvakafanira Mwari. iye unokudanirai kuushe hwake Akakudanai kukingdom yake, nokubwinya kwake. kuglory yake. Saka isuwo tinoramba tichionga Mwari Isu tinoramba tichitenda Mwari kuti panguva yamakagamuchira shoko, kuti panguva yamakatenda pane vamwe vakatenda pano, iro shoko raMwari, iro shoko raMwari ramakanzwa kwatiri, ratakaparidza ndiri pano ndo randakaparidza. hamuna kurigamuchira seshoko ravanhu, Hamuna kufunga kuti kufunga kwevanhu, asi seshoko raMwari. makati shoko nderaMwari. Riri iro zviro kwazvo, Ndiro shoko raMwari zviro kwazvo, rinobatawo mukati menyu. rinobata mukati menyu. Imi munotenda. Hazvina kuti rinobata mukati mevanhu vese. Imi munotenda. Yes. Tikaona vanhu vanotenda muHarare, tikazowana vanhu vanotenda mucity council yeHarare, tozoita maMPs anotenda, Yes. tozoita councillor anotenda, senator, minister. Kwa president, it's too ambitious considering the circumstances. Yes. Yes. Hallelujah. Yes. Nokuti imi hama dzangu makawa vateveri vekereke dzaMwari dziri muJudhea muna Kristu Jesu. Ndobva matenda vhangeri yakafanana neyakatendwa nekereke dzaMwari dziri muJudhea muna Jesu Kristu. Nokuti nemiwo makatambudzwa saizvozvo nokwenyu sezvavakatambudzwa ivo navaJudha. Makatambudzwawo imi vari paTesaronika nevanhu vemuTesaronika. Yes. Sezvakatambudzwawo vanotenda vari kuJudhea vachitambudzwawo nevaJudha. VaTesaronika vanotenda vari kutambudzwa nevaTesaronika vasingatende. Amen. VaJudha vanotenda vari kutambudzwa nevaJudha vasingatende. Yes. Ndekupiko kune vanotenda vasingatambudzwe? Kwaunozivewo ndekupi? Ngatiomberere maoko. Vataura chokwadi. Hanzi kwasekuru hakuna anotambudzwa. Yes. Ndivo vakauraya Ishe Jesu VaJudha navaprofita, ndo vakauraya Ishe Jesu nevaprofita. vakatidzinga isu. Isu tikadzingwa kakuJudhea kutida kutourayiwa izvezvi. Vasingafadzi Mwari, Havafadzi Mwari vanhu vachirwa iva. navanhu vose. Vanorwa nevanhu vese. Vanotidzivisa kuti tirege kuparidzira vaHedheni, Vanoda kutirambidza kuparidzira vanhu vari muHarare shoko raMwari kuti vaponeswe. kuti varambe vachizadzisa zvivi zvavo. Yes. Asi kutsamwa kwakaburukira pamusoro pavo kusvikira pakuguma. Ngatiomberere Jesu maoko. Vane kutsamwa kwakaburukira pamusoro pavo kusvikira paday of judgment. Mabelievers ari paThessalonica vakatambudzwa nemanani believers ari paThessalonica. Mabelievers ari muJudhea akapersecutwa nemanani believers ari paJudhea. Mhosva yacho imwe chete ndeyekuti kana munhu ari in sin, haadi kuti sin yaari kurarama mairi iribhukwe. That is the only thing. But Mweya Mutsvene akanzi kana auya, he was going to rebuke the world of sin. Pachechi penyu kana pachinzi pane Mweya Mutsvene, ngaanzwikwe achitsiura chivi. Chivi chacho ngachirege kutsiurwa palevel yepasi. Kana chaakumusoro kuzodzi vakuru tichavanamatira. Vane kupotsa munhu wese anokanganisa kunyepa. Sin inofana kuribukwa at all levels. Amen. Amen. God is not a respecter of persons. Yes. Hallelujah. Amen. Saka ndaitaura nemunin'ina wangu ari kuarmy. Ndichimuti naye munin'ina ikazouya order foot yekuti endai munouraya vanhu town. Unozoziva sei kuti ava vasi amai guru vako ava? Haugone here kuti pfurira mudzimai watumwa nehurumende. Kana kupfura ambuya vako kana kuti ambuya vako wozodiscover kuti among the bodies dzawanikwa dzevakapfurwa mumwe wacho ndaambuya vako iwewe. Wobva wangoti I was on duty, it's not my fault. Situation yemurume anga ari mupi zvake anenge achida ndakachenjera ndaipota ndichibuda chipinda. But chokwadi chiripo chekuti
kana tikanga taponeswa titarise imi vari panapa imi. Pane chinhu chakarasika chakaluziwa nevanhu vari muZimbabwe chatinofanira kutanga tagaina. Tisati tagaina value yeZimbabwean dollar, tisati tagaina true democracy, tisati tagaina accountable leadership. There's something that Zimbabwe must gain which she lost. Zimbabweans have lost much more than the value of money, a good economy, a peaceful country. We have lost something that if we get a good economy and a democratic leadership, we will not get that restored until cooperate with the true gospel. Yes. We have lost value for our true identity. Yes. We have lost value. Individuals have lost value at a very sporadic rate. Kushika nasuno 10 years kubva pano chidzokera kuna 2009 kubva pana 2009 kusvika panapa Zimbabwe yaluza human value, principles and dignity. Yaluza zvinotyisa. Yes. Ende mukazvitarisa mavalues iwayo akarasika ne 2 reasons. Number 1, leadership crisis. Number 2, the false gospel. But chiri pamberi pezviviri izvi I false gospel. Amen. Rekandikuratidzira kuti sei ndiri kudaro. Kudhara kuchafamba mazupuko, kuchafamba vana chawasarira vana nyamuziwa, mbavha dzanga dziriko, but waitukasvika pambare so waigona kutoona munhu achiti gogo ndoda kukutakurira isaga iri ndikubatsirei kunoisa kubhazi. Havasi mbuya vake kungonzwa kuti muchembere uyu haangatambudzike ini ndiripo. That humanity yatanga tinayo hatisisina. Yes. Zvekuti it's a psychological problem. If we get correct leadership, pachatodiwa kuti hurumende ishande nemunhu waMwari kana kuti nevanhu vaMwari kuparidzira nyika mavalues chaiwo ekuti vanhu vanogarisana sei pakati pevanhu. Yes. Zviri kunzwika? Unozviziva here kuti kuhondo kune vanhu vakaurayiwa vachinzi vatengesi, vakanga vasiri vatengesi, vakatengeswa nemunext door ane godo rekuti uyu anorima kundidarikawo. Izvozvo zvakaitika, but those were limited occurrences. Mazuva ano munhu anoitisa munhu nhumbu achiziva kuti ari HIV positive asina kumuudza, achiti ndoda kukaurisa musikana asina kumutadzira. Haasi kuziva kuti paari kukaurisa musikana ari kukanganisa upenyu huri kuuya panyika. Yes. Usina chahunoziva. Amen. Mwana anozvarwa achirwara akatadzei. Where is your heart as a human being? Hakuna politician anoadresa zvandiri kutaura izvi. Yes. I can assure you. Zvichaadreswa neshoko raMwari. Amen. Zviri kunzwa zvandiri kutaura? Saka ndine kuti Zimbabwe yakaita sei zvayo yakarangarirwa. Yes. Muna 2020 British government yakaisa mutemo izvezvi kuti gore rinouya syllabus yevana vekuchikoro kuprimary iri kuchinjwa. Vana vaidzidziswa kunzi family vari kugrade 1 negrade 2 inoti baba naamai nekuda kwemagay rights akapinda inoda kuchinjwa message iyoyo. Vana vakudzidziswa kunzi baba it is either father and mother or father and father or mother and mother. Nyika iri kuramba ichirasika, but isu tikatarisa UK tinota Mwari akairangarira akaipa economy yakanaka. Hausi kuziva kuti tikatarisa Zimbabwe ne UK, Zimbabwe yakarangarirwa kupfuura UK. Because vanhu vane nzara zvekuti havagone kufunga nenyaya dzeungochani. Ndokuma kurangarirwa kwatakaitwa. Amen. Une nzara zvekuti kuti ufunge kuti unoda kutanga ungochani so hauna simba racho. Amen. Umbera Jesu maoko. Uri weak. Uine
nenzara kudaro vhangeri yobva yauya. Amen. Yobva yakuudzwa kuti Mwari hazvide zvekuti pachazoya chikafuka une wakuziva zvinodiwa naMwari. Une wakuguta asi uchiita zvinodiwa naMwari. But we lost a lot. Takaluza zvakanyanya. Hatisisina mavalues. Nesa anoshanda pachipatara anosiya munhu achifa ari pastretcher bed achinzi mushonga hapana. Nesa aba mushonga ari kutengesa pablack market mulocation. Unozviziva kuti vanhu ivavo, their blood are on your shoulders. Yes. Where is your heart? Vanhu havazvizivi, havana kuzviona, asi kuseri kwezuva kuna ariko. Hallelujah. Kune izvi zvari kudhiraivha motikari mbishi, mari yacho yavakatenga nayo motikari yaifanira kugadzira rodhi yekumasvingo. Vanhu vese vari kufa murodhi yekumasvingo vari mumaoko mako. Unogona kupukunyuka kuanti-corruption ukapukunyuka kujustice, asi pajudgment day haupukunyuke. Hallelujah. Amen. Even panonzi vanhu vari kudemonstrata, dai vanhu vakanga vaine dignity yavo sevanhu, havaifurirana kupwanya shopu yemunhu asina nzvimbo, asina chinzvimbo muhurumende, anongoriwo a business person ari kutsvaga kuchengeta mhuri yake. Iwe wakakumbukira hurumende, wapwanya wapisa mota yemunhu asikashatire hurumende, atadzei? Ati ndagumbuka, wakumbukirana. Imagine kuti amai vachibika sadza so, obva vatsva sadza rodauka rovapisa mhanza, obva vati kumwana gwati piswa nepoto yesadza yavakagareva. Nonsense. Wokwatura. Zvinoita here? Unobvunza amai kuti ko mwana anga ari mauwere futi mupoto mabuda sadza rikakupisai. Kureva kuti even uine zvichemo unofanira kuzviburitsa zviri responsible. Zvirikudza zvandaura? Yes. Haugone kuti hurumende dai yatigadzirira zvinhu, saka kana ikasazviita mangwana da kunopisa clinic inorapa vanhu location maunogara. Hauna dignity, hausi munhu. You have become an animal. Yes. And no politician can restore that dignity except Jesus through the gospel. Ndiri kuzvitaurira zvandiri kutaura izvi. Ndiri kuzvitaura nekuti ndoda kuti muzive kuti rimwe gore ndisisipo pano muchazorangarira kuti takanga takapiwa vhangeri raitivaka, but sezvakaitwa navaJudha kuna Stephen takageda meno tikavenga munhu wataifanira kutotenda Mwari nekuda kwake. Ndakaona imwe video paYouTube isingaoneke, nzenza dzekumabhawa dzichiuya dzichifukura marokwe dzakakotamira coffin vachiti akanga afa ranga riri joki, tiri kuita unhu hwake. Ndikati ko vanyari kani vemufi varipi vanotarisa pai? Zvaiitika kuEpworth, majoka akauya panhamo akafukura maroko. Vanhu vaka iye wacho akaburitsa video iyoyo. Akaitaka akarekodha video ndobva anyora so zvikanzi nyika yaora. Ndikati newewo ora ka. Panguva wangu wakabata kamera ukadewo ukaita ukanovava ukatora shamu zvakaitwa naJesu pa ukarova vanhu ibvai panapa. Uyo anga ari joki afa. Ko mai vake vanga vari joki, ko baba vake ijoki, ko hanzvadzi yake ijoki. Saka mukafukura maroko muri kufukurira here nyama yaora iyi kuti mukufukurira vapenyu vasara. Pamaifanira kutendeuka kuti onai uyo afa nemabasa ake, ngatitendeukei. Muri kuuya kuzopamidzira kuora pamusoro pekumwe kuora. Ivo vacho vanga vari panhamo varidzi vemufi, dai vaine unhu hwevanhu vakasikwa naMwari, havaitendera ava vasikana ava. Vamwe vanga vakapfeka makondomu mumusoro, vaidaidzira ndo zvaaita vachitaura zvinyadzi zvisingataurike.
Saka tinga blame here vaMnangagwa pamusoro peunhu hwakadaro kana mukavavenga zvenyu. Vane zvavo zvavanokanganisa. Asi izvi hazvisi zvavo izvi. Izvi ndezvedu izvi. Yes. Zvoda kuti titendeukewo izvi. Ndutaura chokwadi. Umwe zvakamitisa musikana kuti ndaMnangagwa vakazvikonzeresa. Ichokwadi here vadiwe. Hachisi chokwadi. Saka ndinoda kukuparidzira kuti muzive chinangwa chaMwari. Yes. Nechekudzosera vanhu padignity yavo. Havaiwane kana vasina kunzwa shoko raMwari. Amen. Shoko raMwari hamuriwane kana musina akatumwa. Ende aparidze nenzira inokufadza imi. Anoparidza achitsvaka kufadza akamutuma. Munoona kundivenga zvenyu. Asi rime gore mucharangarira kuti akapuwa mushumiri anotiparidzira chokwadi. Yes. Vanhu vese vari kutaura nezvaPriska Mupfumira izvezvi. Asi ndinofunga kuti she's a victim. Yes. She is a scapegoat. Ari kushandiswa nevanhu vari kuviga kuremara kwavo. Kuti vanhu vati uya akaora. She is a very small cog in the corruption machine. Yes. Zvekuti muZimbabwe munomu iye zvinezvi at this point hamuna munhu mugovernment ane right yekusunga mumwe munhu. Yes. Ane moral standard yekuti iti right izvezvi ndogona kuzviita hapana. Yes. Inongori imwe gamba iri kuti irazonyanyaita zigamba iri. Makwata ako awanda iwewe. Uyoti ingo unawo nzangu mashoma uye anyanyawo. Hamuna ane right iyo. Yes. John chapter 10. Imbondo mbiremo. Saka vhangeri inoparidzwa. Vanhu vaMwari vanoparidza. Asi vanoparidza zvavakatumwa naMwari. Nyika inofanira kutsiurwa kuti nyika itendeuke. Kana usingaziva kuti nyika yaitsiurwa muBhaibheri, usinoda kuziva Mwari. Imbonyarara kana wakadaro. Imbomira kutaura, imbodzidza wakanyarara. Dai vashumiri vakanga vasingatumwe naMwari kutsiura vatungamiri, Jeremia haivharirwa naZedhekia. Yes. Mikaya haivharirwa naZedhekia. Zviri kunzika zvari kutaura izvi. Yes. Faro akasvika paakati kuna Moses pachapter 11 yaExodus, unozoiverenga. Ukaverenga zvakanaka. Faro akazoti kuna Moses, handira kukuona. Ndakuona ndokuuraya. Zvese zvokuti Mwari ada kuti achada kuzvinzwa. Go away. Ndopakazonzi naMwari kana ada so aibva. Chuya kunotiteka gap kacho. Zvikanzi naMwari kana ada haachataurika naye. Iwo zvawava kuchiita manje. Hauchaenda kunoita mamiracles pamberi paFaro. Chiita mamiracles pamberi pevanhu vacho vada kubuda. Ngavauraye gwai. Mangwana munobuda. Moses akati Faro ati haachada kundiona. Zvikanzi anokudeedza mirauri. Akazotuma vakufanira pakati peusiku kunonokera Moses. 12 midnight. Kukukukuku. Ndiani. Zvikanzi tatumwa naFaro. Zvikanzi uya kuno izvezvi. Faro wemuno here muIjipita. Nekuti wemuIjipita akanga achida kukuona. Zvikanzi iye zvikanzi ati haachada kundiona. Zvikanzi achinja uya izvezvi. Vanhu vari kufa. Moses akasvika, Faro achichema akabata mwana so. Moses neurombo. Asi Moses akanga atoti naFaro achada kuita sei? Achada kukona panapa. Nekuti Moses aitsiura Faro. Almighty Faro. Aitsiurwa. Yes. Vachinzi is excellent kudaro. Moses aisvika zvoti zvadzira Mwari. Iwewe Faro iwewe. Vamwe vese vachiti excellence. Moses aiti iwewe. Yes. Iwewe Faro. Yes. Hapana excellence paulu wako.
Yes. Vanhu vakuru, uri munhu mukuru kuvanhu veIjipita, indoshandira Mwari kumusoro kudenga. Tutari pasati pakuti wazvinzwa here? Ozashikoti iwewe pano iwewe. Vanhu vese vogwadamba, munhu mukuru, kutekwa-tekwa, chidzira chepo, vachipfugamira vharo. Faraita zoti Moza akauya, tichaburana handikudze. Ndo unhu wake waanoita. Saka hauzvizive iwewe. Nekuti hauna kutumwa naMwari uye vhangeri yaMwari hauite sei? Hauizive. Inini ndoiziva ndosaka nchiiparidza. Iwe waifunga kuti unoziva vhangeri yaMwari ndavo wakanga wasangana nemumwe akakunyepera kuti akatumwa. But tikatarisa magwaro wakuona kuti haana kutumwa. Tingangotaura zvekusatumwa kwa Guti nana Makandiwa. Vana Magaya zviite. It's a waste of time. Tikataura zvekusatumwa kwaSanyangoreka, tete waste time. Kana kwa Madungwe. Madungwe aringoshaya hama dzake dzinomudawo nemwoyo wese. Dzinongomutora dzotsvaka chiremba otarisa mukomana. Kuti titaure kuti Madungwe akarasika, tete stoop so low. Yes. We don't have time for those clowns. Now, ndakabata tsamba panapa. Kana paine musiyewo uchainzwawo tsamba yakamboenda kuna bosi wako. Chandiri kuiverengera. Ndikuiverenga nekuti tinofunga kuti dai tsamba yevaMnangagwa vakaipindura. Ndakamboenda kuofisi kwaMnangagwa musi wa10 October 2018. Ndikanoona murume anonzi Maburutse aishanda kuofisi kwaadvisor wapresident. Akandiashuwa kuti tsamba iyi ndichaipa president ndimene havana kupindura. Dai tsamba iyi vaMnangagwa vakaipindura, dzimwe nguva dambudziko randakasangana naro ndaigona kunge ndisina kusangana naro. Uye ndoda kuti muzive zvakare kuti dzimwe nguva nekuda kwokuti ndina upenyu huri kugara huri panjodzi nekuda kwevatungamiriri vehurumende yemuno, zvichida pamwe nhasi ndokupedzisira kundiona, munozoziva kuti munhu uya aisangana nezvinhu zvakadai. Asi ndoda kuti muzive zvakare kuti handina chichemo nenyika ine. Yes. Handina chikwereti nenyika ine. Yes. Handina chinhu chandinofila kuti ndikafa nhasi ndafa ndisina kuchiita. Ndakaparidza vhangeri with a clear conscience. Handina one day randakambobva kumba ndichiti ndoda kunotaurira vanhu zvakati kuti ndiwane zvakati. Yes. Handina kumboita profit iri material pavhangeri. Vanonzwa vhangeri yandinoparidza vanogona kuchipupura izvo. Saka ndinotenda kuti Jesu akanditendera kutorwa nhasi ndichawanawo mubayiro sezvakaitwa nevakanditandira. Yes. Uye ndinoziva kuti ndikaurayiwa inini ndichiparidza vhangeri ndichajoina vakawanda vakafira vhangeri. Ndoda kuti pawanikwe munhu asingauye kuJesus Revelation Ministries, asingapinde kuministry kwedu, anogona kunyatsoverenga chirungu auye uzoverenga tsamba. Simudza ruoko kana uripo. Imimi uyai. Ndoda kuti Pastor Marangi muvabatire mike. Iverengei yese kubva kusalutation neakanga achiadreswa. Mutanga nezviri pachidhindo chetsamba iyoyo. Iverengei. Revelation Ministries, Office of the Apostle, 27 May 2019. His Excellency the President. Hawa hamusi kugona kuverenga. Ngatiwane mumwe muri kutsenga mazwi. Ngatiomberere vachigara pasi. Ndoda munhu anoverenga zvakatsetseka asina wedhi raanotsenga. Uyai. Amuye ujeji yarai. Aiwa kana hatisi kuda vanhu vemumba. Toda munhu asiri wemumba. Uyai baba. Toda vanhu vakuru. Uyai muverenge tsamba iyi. Aiwa, vari kufunga kuti anogona kuti amusiya vanobva vangoibvara. Akaibvara tomurova. Vari kufunga kuti kana dzekurova musiya tomurova. Jesus Revelation Ministries. Ngati vasiye vaverenge. Tangidzai baba.
Jesus Revelation Ministries, Head Office 88 Harare Street, Market Square 4th, Office of the Apostle, 27 May 2019, His Excellency the President of the Republic of Zimbabwe, Honorable President Mnangagwa, Munumutapa Building. A request for a meeting with His Excellency the President. 1. Greetings to you, Your Excellency. Say, my name is Apostle Talent Farai Chiwenga, and I am eagerly requesting to meet you in person so that I can share with you the counsel that God has given me regarding your administration. 2. I once wrote a letter marking the same request to meet you. Making the same request to meet you on 10th October 2018, and I have attached the copy of the same and I dropped it to one of your employees, Mr. Felix S. Maburutse. I am a preacher of the gospel of Jesus Christ, and our ministry is situated at the above mentioned address here in Harare, Zimbabwe. 3. There is no nation that can develop, prosper, and have peace without listening to the voice of God. In the spirit of the national dialogue gospel you are preaching these days, say, it is my hope that 10 minutes of your time will be most valued and of great impact to the work that you are currently doing. And while you have been interacting with so many religious leaders since you took office, I would want to tell you, say, without mincing my words, that you can Zimbabwe, when you give me audience. Aye. Without mincing my words, that you can. That you can. All right, it's okay. I think in a type of very guy. Zimbabwe, when you give me audience, while everything around you may give you all reasons to snap this request, but it's wise to hear what you do, not usually hear, because it may be your only chance to truth, objective, awakening, and repentance. 4. Say, I am being followed by unregistered vehicles believed to be from the Central Intelligence Organization or from the Military Intelligence Department of the Zimbabwe Defense Forces. I am receiving death threats almost paragraph nyowani ere yavanga vakuverenga. Yes. Saka vanotangira paparagraph iyoyo. Verengai. Okay. Say, I am being followed by unregistered vehicles believed to be from the Central Intelligence Organization or from the Military Intelligence Department of the Zimbabwe Defense Forces. I am receiving death threats almost on a daily basis. And this is because I preach the true gospel of Christ that condemns sin and calls all men to repentance. For God is not a respecter of persons. It is my honest and humble opinion, say, that the people who are giving orders to military personnel or state security agents to kill me are your employees or your subordinates. I don't see myself as a security or political threat to anyone in this country, because I'm a preacher of the gospel whose tools are the Bible and the microphone. Number 5. I am therefore asking to see you so that I may, among other things, surrender myself to you and your administration, so that if I do not get an opportunity to answer to issues I am being stalked and threatened for, at least I will save the government's taxpayers' money, which is being used to stalk me and harass me. If I have to die for the gospel I preach, which I am ready to die for, at least I will avail myself in person. Mr. President, say,
While I am not afraid to die for the gospel of the heavenly God, I am very much not ready to live every day of my life on the death row, not knowing when I am going to die and where it is going to happen. Is it in the car while I am driving, or at my house, or in the supermarket? That tortures me every day, and it affects my performance in my preaching work. Number 6, I am a citizen of this country, and you are my president, and you are the best person to address this issue of my personal security. As a citizen, it is your job to guarantee the safety of all your citizens, because that is the primary duty of the government, of any government. 1 Kings chapter 21, verse 17 to 22. And the word of the Lord came to Elijah the Shushite, saying, The Tishbite saying, Arise, go down to meet Ahab, king of Israel, which is in Samaria. Behold, he is in the vineyard of Naboth, whither he is gone down to possess it. Also taken possession. And thou shalt speak unto and thou shalt speak unto him, saying, Thus says the Lord, in the place where dogs licked the blood of Naboth, shall dogs lick thy blood, even thine. And Ahab said to Elijah, Hast thou found me? Hast thou found me? Hast thou found me, O mine enemy? And he answered, I have found thee, because thou hast sold thyself to work evil in the sight of the Lord. Behold, I will bring evil upon thee, and will take away thy posterity, and will cut off from Ahab him this piece that against the wall. Yes. And him that is shut up and left in Israel, and will make thine house like the house of Jeroboam, the son of Nebat, and like the house of Baasha, the son of Ahijah, for the provocation wherewith thou hast provoked me to anger, and made Israel to sin. Proverbs chapter 6, verse 16 to 19. These 6 things doth the Lord hate, yea, 7 are an abomination unto him: a proud look, a lying tongue, and hands that shed innocent blood, and a heart that deviseth wicked imaginations, feet that be swift in running to mischief, a false witness that speaketh lies, and he that soweth discord among the brethren. Acts chapter 21, verse 10 to 14. And as we tarried there many days, there came down from Judea a certain prophet named Agabus. And when he was come unto us, he took Paul's girdle, and bound his own hands and feet, and said, Thus saith the Holy Ghost, so shall the Jews at Jerusalem bind the man that oweth the girdle, and that owneth this girdle, and shall deliver him into the hands of the Gentiles. And when we heard these things, both we and they of that place besought him not to go up to Jerusalem. Then Paul answered, What mean ye to weep and to break mine heart? For I am ready not to be bound only, but also to die at Jerusalem for the name of the Lord Jesus. And when he would not be persuaded, we ceased saying, The will of the Lord be done. Yours faithfully, Talent Farai Chiwenga, and apostle and prisoner of Jesus Christ for the gospel's sake. Right. Isamba charoti pase ichitendera uione. Ungoziva kuti ichokwadi kuti yakanyorwa uye yakaenda kwavari musi wa 27 May 2019. Accident yatakaita yakaitika musi wa 12 June. There was a chance yekuti dai vaMnangagwa vakanga vaadresa nyaya some of the things vakaitika zvikadai zvisina kuitika. Tsamba indainyora
Takazonyora imwe musi wa 29 May ndikaendesa to one of the embassies andichataura nezita. Ndichiitira kuti kana paine zvaitika vakaramba kuti hatina kuiona, that embassy will say takaiona tsamba, because ndakanyorera ambassador ndikaatacha tsamba yandakanyorera vaMnangagwa ndichimutaurira kuti in the event of my absence ndikafuma ndakafa ndaurayiwa nehurumende yeZimbabwe. Ndakazvitaura musi wa 27 mutsamba iyi, ndikazvitaura futi musi wa 29 May mutsamba yandakanyorera embassy. Right. Saka ndiri kuzvitaura nekuti ndoda kuti uzive kuti vhangeri riri riu ratiri kuparidza panapa. Ndokusaka riri kusangana nema-real threats, akasanganikwa nema-real preachers panguva yakafamba the real gospel sezvakarekodwa nebhaibheri. Zvikunzika zvandiri kutaura. Iwe unogona kuti saka accident yamakasangana nayo inei chekuita netsamba iyi. Handigone kukupa ma-details because nyaya iyi iri kuinvestigatewa uye ichienda kucourt. Saka I wouldn't want to be preemptive, and therefore ndinokanganisa vari kuinvestigata nyaya iyoyo ndozoita sekunge ndaita interfere nema-investigations ari kuitwa. But ndiri kuzvitaura because haisati yapera nyaya iyi, ndichiri in danger right now as I speak. Nezuro ndaenda kumasvingo ndakateverwa kusvika kuchivhu nemotikari yatakaona kuti manumber plates anga ari pamotikari ipapo anga asiri emotikari iyoyo, yakanga iri a different car. But patakaitawo investigation yedu through CVR takadiscover kuti number plate iri pamotikari ipapo ndeyemotikari yakatosiyana zvachose nemota yaititevera. Kureva kuti patakataurira mapurisa ari kumasvingo kuti tiri kuuya ikoko, information iyo yakapinda futi muvanhu vari kutitevera vari kuda kundiuraya inini. But handisi kuda kuti utye iwewe nekuti hapana chinombotyisa. Zvikunzika zvandaura. Kufa hakumbotyisa kana wakatenda zvako chokwadi. Hakumbotyisa. Asi ndine yambiro kune vari kutumwa kuti Mwari haakutenderei kubuda munyama usina kusangana nepunishment ine chekuita nezvamuri kuita. Handisi kukuchikidzirai, ndichakupruvirai kuti zvandiri kutaura zviri mumagwaro. 2 Timothy chapter 4. Kune mumwe aiita zvandiri kuitwa izvi achiita kuna Pauro, zita rake riri mubhaibheri, anonzi Alexander the coppersmith. Mukuzvidzwa here baba? Chapter 4 verse 10, 2 Timothy. Nokuti Dimasi wakandisiya, wakada nyika yanhasi, akada nyika yazvino akaenda Tesaronika. Kreske wakaenda Galatia, Tito wakaenda Damashia. Yes. Ruka woga uneni. Uya namaki. Tora Mako uye naye. Anotibatsira pabasa. Anotibatsira kwazvo pabasa. Kurumidza kuuya. Asi Tikiko ndakamutuma Efeso. Yes. Nguo yandakasiya paTroa kuna Kapo uye nayo pakuuya kwako. Nemagwaro eMateo. Nebhuku zvikuru magwaro aMateo. Yes. Alexander mupfuri wendarira. Alexander the coppersmith wakandiitira zvakaipa zvizhinji. Aindishungurudza mazuva ese. Ishe uchamutsiva paakaita napo. Omera Jesu maoko. Saka ini ndinaye wangu Alexander. Wazvinzwa here shamwari? Ini ndinaye wangu ani? Anonzi chii? Anonzi the government of Zimbabwe, the president and his people. Yes. John chapter 10, ngatisimukei vakagara. Dakuitedha tichimhanya. Tachiparidza zvedu asi takupinda pane rimwe giya revhangeri. Unofunga kuti ndingatize pane imwe hurumende yakandifonera ikati uya kuno tokupa asylum, ndikati kupi? Asylum notizei. Wakambona rufu ruchitizwa iwe? Wakambona munhu achimhanya iti tikutiza rufu? Otiza rufu choenda kupi? Ukapinda mota mune vakafira imomo, ukapinda bedroom mune vari imomo vakafira imomo, ukapinda mundege mune vakafira imomo. Rufu harutizwe. Ati movha takatiza izvi. Toparidzira muno tozofira zvedu muno. Jesu ouya otonga otipa upenyu husingaperi. Torarama zvedu neusingaperi.
imi muchishandiswa sevanhu vasingafungwa kunge kutu kutuma kunodeura ropa remunhu asina mhosva nemumwe munhu iye akagara uchinzi ndokupa ma-US dollar ichasvika nguva yauchaonoti haana basa ma-US dollar. Yes. You find it. Hakuna ari kutumwa kuti persecute achabuda munyama asina kusangana nepunishment yaachazonosangana nejudgment nayo. Uchabuda panyika panapa uine punishment from the Lord. Zvakataurwa napo pamusoro paAlexander. Haana kufa Alexander, God punished him. Yes. Nekuti hakuna akatumwa naMwari anosiiwa akadaro naMwari, Mwari asingamutarise azviiti. Yes. Hakusati kwamboitika accident munyika muno ika-announcwa nemapurisa kuti kwafa ningi naningi nemanhamba ave zvitupa neadresi yekwavanogara next of kin wemunhu iye asingazvizive asazvamboitika muno mizvo. Yes. Otonzwa mapurisa achiti we are not releasing the names of the people until we notify their next of kin. Yes. Uye hakuna munhu anonzi aita accident pakanyorwa physical address yepaanogara. Yes. They are putting me much more at risk nekunyora address kuti munhu yanogara panhamba yakati yakati. Ibasa remapurisa rekunyora address yekunogara munhu ava involved muaccident. Makambozviona kupizvo? Makambozviona kupizvo? Nezvinoti vabvunza kuti ndiani akarelease information iyoyo vari kuramba vese kuti hatisi. And you are going to confront them over that information. Yes. John chapter 10 verse number 1. Vangeli inonzi the good shepherd. Yes. The good shepherd. Whether we live or we die, we live unto the Lord. Yes. We die unto the Lord. Yes. Hallelujah. Amen. Iwa ufungera kuti munhu akapfurwa achinzi akanga achiluta akafira a political cause. It is actually a better thing to die for a gospel cause. Aufunga kudaro? Yes. Because eventually tichazongofa still at the end of the day. Never remember. Life is not guaranteed. Life is chinhu chisina value munyika muno upenyu hwevanhu. Motikari dzavari kudrive dzakatokosha kupfuura iwewe. Ndege dzavari kuhaya idzi dzakatokosha kupfuura iwewe. They will kill you in order for them to drive. Yes. John chapter 10 verse 1. Zvirokwazvo ndinoti kwamuri, usingapindi nemukowa mudanga ramakwai, asi unokwira nokumwe imbavha negororo. Now John chapter 10 ndakaivhurisa kakawanda nditarisei. Handisati ndamboparidza mharidzo iri based on John chapter 10. But mazuva ndakanga ndichirapwa. Do you know kuti nyika ino yashata zvekuti munhu airapa ruoko urwu akasaboteja ruoko urwu akarubandeja risina mushonga akati haruvhurwe until after 7 days achiziva kuti pa7 days rinenge rwaora. Yes. Dai pasina kuti ndakanga ndisisiri munyika muno ndakazoti 7 days dzanga hadzikwane because of the pain, it was too much. Pa day number 5 takazoenda kuhospital rikavhurwa so zvikanzi hamuna mushonga ruoko rwakanga rwaora. Vakatocheka kubvisa imwe nyama yakanga yaora. Yes. Asi munhu achinzi akanga ari mumaoko madokta. Ruoko rwairapwa nadokta aispecializa neronda. Mumwe achiti akusaidhukwa kwakatyoka. Asi akabandeja ruoko rusina mishonga. Akati zviri right ropora. This wound was very deep. If we had waited for the 7 days, I was going to lose it. Yes. Anga apiwe chii doctor iyeye dignity yake sachiremba iripi. Saka izvi zvitomhangara kunani. Aifanira kusunga doctor ndiye futi aida kundiuraya. Yes. Nomhangara kunani. Jesu anotaura nyaya inoshamisa pa John chapter 10. John chapter 9 Pastor Marangi akaipedza akondana nevafarisi because akanga vhura maziso emukomana uya wekuzvarwa asingaone. Ndokubva mukomana adzoka kuchinagogi achiona
ndobva shungurudza nevakuru vechechi, ndobva vamudzinga chechi, ndobva Jesu azonosangana naye. But pavakasangana Jesu nemukomana akuona, vakasangana vaFarisi varipo. Zvikanzi naJesu, muchinda iwewe wakuona, usazotadza umazosangana nechimwe chinhu chinokukurira kusaona kwawanga uinako. Unotenda here kumwanakomana iwewe? Zvikanzi nemukomana ndogotenda kumwanakomana, ndiani kuti titende kwati? Handimuzive. Jesu akati, wakuona sei kana usingazive mwanakomana? It's okay, uchiri munyowani zvako pavhangeri, inini ndini mwanakomana. Zvikanzi akapfugama akamunamata. Saka akapfugama akanamata Jesu, vakuru vechechi varipo, iJohn 9. Ndobva Jesu ati, this is judgment. Judgment kuti zvikanzi kuti vasingaone ndivhure maziso avo aone, asi vanoona ndivhare maziso avo vasaone. Amen. Zvikanzi nevakuru vechechi, saka unoreva kuti isusu hatione isusu. Zvikanzi naJesu, dai musingaone zvazviright, ndaibva ndatokuvhurai maziso motoona. But pamati munoona apa, zvitadzo zvenyu hazviregererwe. Ndobva yapera yakadaro, vakavagumburana. Yes. Saka paJohn chapter 10 anotora a drastic shift pakuparidza kwake. Obva ati, I am the good shepherd. Zvekuti munhu waMwari mukasaziva John chapter 9, John chapter 10 haiparidzike. Because I am the good shepherd ka haiparidzike kana musingazive kuti yaitaurwa muchechi ipi, audience yakanga iri ani, zvazviri zvei zvainzi ndiri mufudzi akanaka. Toda kuti muverenge verse 41 John chapter 9, tinzwe kuti dzakapedzerana sei nevakuru vechechi. Jesu akati kwavari, dai maiva mapofu, amaizaiva nezvivi. Aende pa40, tangire pa40. Toda kungoziva congregation. Vhangeri sidozikanwa vavari muchechi macho musi iwoyo. Yes. Avo vaFarisei vaiva naye vakanga vari nemukomana akanga avhurwa maziso. vakazvinzwa Vakanzwa Jesu achiti, ini ndikasangana nemunhu asingaone ndovhura maziso, asi ndikasangana neanoona ndomuvhara. Ko nesuwo tiri mapofu here? Zvekuti Jesu haadi kukusvikira uchiona. Yes. Ukatosvikirwa uchiona achatokusiya usaona. Zvikanzi nevaFarisi, isu tiri mapofu here iwewe? Ko nesuwo tiri mapofu here? Akabvunza mubvunzo ndiani? Farisei. vaFarisei. Yes. Jesu akati kwavari, dai maiva mapofu, hamuzaiva nezvivi, asi zvino munoti tinoona, zvivi zvenyu zvinoramba zviripo. Saka nyaya yeubofu yanga iri yekuregererwa zvivi. Yes. Saka paari kuti ukabvuma kuti uri bofu, ndinovhura maziso ako, ari kuti ukabvuma kuti ndiri mutadzi, ndinokuponesa. Asi ukati handisi mutadzi, hauponezwe. Yes. Uri kuona kwatasvika. Kuda kuti painzi Jesu aisvinudza mapofu, inyaya yaaita, aiponesa vatadzi. Amen. Ndopaona unobata gomo, da unosvinudza mapofu, Ishe ndipei simba. Mukomana uyu akanga ari bofu, akavhurwa maziso. Ndobva Jesu atoti mukomana akonawo, but zvandinoita manje ndikasvika mukomana asingaoneka ndomuvhura oona, ndikaona munhu achiona ndomuvhara aone. VaJudha vaFarisi vakati, isusu hatione here? Zvikanzi aiwa, pamatoti tinoona apa, maakutoramba musingaone, zvitadzo zvenyu hazviregererwe. Kuti Jesu aka-explaina, aka-simplifya, aka-elaborata kuti ubofu chii? Hutadzi. Mutadzi ndiye bofu. Kuona kunge munhu achinzi arurama. Saka kana uri bofu, uri mutadzi, Jesu paanonzi aisvinudza mapofu, airegerera vatadzi achivaita vatsvene. Saka akakusvikira uchiti inini handisi mutadzi, hauregererwe manje. Amen. But chatawana manje paJohn 10 ndechekuti aitaura nevaFarisi. Saka paJohn 10 hapanyorwe kuti aitaura nani. Ndokusaka taenda paJohn chapter 9. Yes. Komanaka gadzirisai generator iri veduwe.
Urikuona zviri kuitika? Satani ada kuti uende usina kunzwa vhangeri yaGood Shepherd. Hazviite izvozvo. Yes. Tichatoita kuti iparidzwe chete. Saka usainde zvako, kana magetsi akadzima anogadzirwa anodzoka. Regai tishumire, tinopfuurira mberi. Hallelujah. Amen. Right. Saka Jesu anotaura achiti pavhesi number 1 ya John 10, ndini mufudzi akanaka, dzangu dzinoita sei? Dzinonzwa izwi rangu? Dzokeredza vhesi 1. Vese vakanditangira imbavha nemakororo. Zvirokwazvo ndinoti kwamuri, usingapindi nemukowa mudanga ramakwai, asi unokwira nokumwe imbavha negororo. Wazvona? Murindi wemukowa, asi unopinda nomukowa ndiye mufudzi wamakwai. Anopinda nepadhoo ndiye mufudzi wemakwai. Murindi wemukowa unomuzarurira iye. The doorkeeper akaona the shepherd achiuya anovhura dhoo. Makwai anonzwa inzwi rake. Makwai anonzwa voice raGood Shepherd. Unodana makwai ake namazita awo. Saka inzwai zvinoitwa naGood Shepherd. Yes. Good Shepherd angopinda ubva ati handei panze. Anodana makwai ake nemazita awo. Ndokuaperekedzera kunze. Saka danga raitaura ndibva ndaclarifya imba yaIsraeri. Saka paati ndopinda nepadhoo, the doorkeeper anondivhurira. Ari kunzi doorkeeper ipapo ndi the law and the prophets. Because the law and the prophets ndiyo ine Genesis to Malachi. Ndo yakatakura prophecy yekuuya kwake. Saka haigona kuzvarwa pasina zvakanyorwa pamusoro pekuzvarwa kwake. Saka paati murindi wemukowa anondivhurira ari kutaura Levi nevaprofita ndo vakachengeteswa murayiro waitaura zvekuuya kwake. Vana Isaiah vanoti pa7:14, Ishe amene achakupai chiratidzo, tarirei mhandara ichava nemimba, ichabereka mwana mukomana, achanzi Emmanuel. 9:6, unto us a child is born, unto us a son is given. Vana Moses paDeuteronomy 18, Ishe achakupai muprofita akafanana nemi. Pa11, pahundi yaJese pachabuda bukira zvakanga zviri zviprofita zvekuuya kwake. Mika achitaura, iwe Bheterehema Efrata uri mudiki pakati pezviuru zvamazana aJudha, asi mambo uchaberekwa pakati pako. Vana Jeremia vakazviona, ndichagadzira sungano isina kufanana pa31:31 neyandakaita nevana vaIsraeri musi wandakavabata ruoko ndikavabudisa Ijipita. Ndichaisa murayiro muhana dzavo pa31:15. Ikabatwa naMathew pa2 dzaMateo, akati ndakanzwa izwi rekuchema, Rachera achichema, achichema vana vake, achiramba kunyaradzwa nekuti airwadziwa. Nyamba zvaive zviprofita zvekuuya kwake. Saka haiuya asina kuzadzisa zviprofita zvake. The doorkeeper is the law and the prophets. He is the Good Shepherd. Danga raari kuti ndinopinda mudanga, ari kutaura imba yaIsraeri. Ari kutaura Old Testament. Yes. Good Shepherd. Yes. Hallelujah. Ari kutaura chii? Ari kutaura imba yaIsraeri, Old Testament. Saka anoti iye ndinopinda nepadhoo nekuti the doorkeeper anondivhurira dhoo. Kureva kuti ndiye ega aibvumidzwa kupinda muimba yaIsraeri oti kuvaJudha ngatibudei mumurayiro tiende kuNew Testament. Hakuna mumwe aigona kuzviparidza nekuti hakuna mumwe anga akanyorwa nezvake mubhuku racho remurayiro. But anobva ati ndinopinda ndonoaburitsa ndoaperekedzera kunze. Pfereke ipapo. Murindi wemukowa unomuzarurira iye, makwai anonzwa inzwi rake. Unodana makwai ake namazita awo. Anodana makwai nemazita awo. Ndokuaperekedzera kunze. Obva aaperekedzera kunze. Anodana makwai ake
ake nemazita awo. Haadane gwai rese, anodana gwai rake nezita rawo, obva aperekedzera kunze. Kunze anonoita sei? kana abudisa makwai ake ose, Kana abudisa makwai ake ese, atungamirira obva atungamirira iko. makwai anomutevera, Makwai anomutevera. anozwa inzwi rake. Urikuona here kuti vaJudha kana vakasara mumurayiro, Jesu paakaroverwa zvinongoreva chinhu wani chete. Yes. Havasi makwai ake. Amen. Makwai ake aiti ndinoaburitsa, maaiti ndinoaburitsa mumba yemurayiro. Yes. Saka vana Peter vakazowanikwa vaakutodya nana Timoti vahedheni zvakanga zvisingatenderwe pamurayiro. Indava akanga aburitswa Peter mumurayiro, akaperekedzerwa kunze kuNew Testament. Ndokwaakanga akupfudzirwa ikoko makwai. Haana kuzotsanangura paJohn 10 kuti kana aburitsa makwai danga rosara here richifurira mberi. Asi unozonozvinzwa zvaakutaurwa pa8:13 dzavaHebheru naPauro achiti zvaanoti New Testament wakadestroya Old Testament. Kuroti paakaburitsa makwai ake mudanga iri, haana kusiya makwai asiri ake achigara mudanga, akabva asiya ari pwanya danga rake. Yes. Kuti makwai akanga asiri ake nedzimwe mbudzi nedzimwe mbongoro dzakutongowayawayawo danga papasina. But anobva ati vese vakanditangira imbavha nemakororo. Vhangeri yacho yanga yakanaka, yanga iri yemupfudzi wemakwai. Anotaurireiko pamusoro pevamwe achiti imbavha? Aparidze zvakanaka murume. Unongoda kuti amen mushe mushe. Onzwa kuti vamwe mbavha. Ndokuparidza here Jesu kwamunoita. Paridzai zvakanaka, musashore macheche evamwe. Ingoti kudari pasaidi pako, waipinda here chechi? Tangidzai John chapter 10 verse 1. Zvirokwazvo ndinoti kwamuri, usingapindi nemukova mudanga ramakwai, asi unokwira nekumwe imbavha negororo. Unoona chiga parapata akupa information yakakosha. Jesu haana kuti asingapinde nepamikova, akati nepamukova. Rechirungu kuti who doesn't go through the door. The word is in singular form. There are not many doors. There is only one door. Yes. But remember kuti aitaura nani? Muchirurangara ndakuendesa kuJohn 9 uye pano mukoma. PaJohn 9 taona Jesu achitaura nawe kuti akasvika munhu achiona anomuvhara kuti asaona. Aitaura nani? Aitaura navaFarisi. Ngatiomberere maoko. Vada kutengerwa kriti mazaya. Ndokurova kawo. Tiri kuteerera. Saka paari kuti vese vakanditangira, ore vakanditangira ikazotaurwa pamberi apa. Apa akangoti asingapindi nepadhoo, anokwira nekumwe imbavha negororo. Aitaura ani? Aitaura vaFarisi. Yes. Because vaFarisi zvavakaita, vakatarisa danga iri, vakaona kuti mudanga umu mune maprophets nemalevitical priest chete. Verenga kubva pabhuku yaExodus pakapuwa mutemo. The first law was the law of the Passover. Uri pa Exodus 12. Mumwe mutemo, ma10 commandments akapuwa pa Exodus 20 kusvikawo mumwe yese yazopiwa. Zvikunzwika nditi? Saka zvaakaita mitemo iyi ichipiwa yakanzi inoparidzwa naLevhi, ende zvinopupurwa naPauro pa 7:11-12 dzavaHebheru. Kuti Levi ndiye anga ari custodian wemutemo. Even ukaverenga Exodus 31:32 zvinotonzi panyorwa bhuku naMoses akadedza Levi akamutambidza. Akati iyi bhuku yemurayiro iyi, paridza murayiro iwe Levi. Saka Levi ndiye aiparidza murayiro. Vaprofita basa ravo ranga riri rekuudza church direction kuti panapa Mwari arada kuti tiite sei. Saka Jeremiah aisimuka zvanzi naMwari, handei kuBhabhironi. Muchaitwa vatapwa vaprofita avo. Vanga vasiri part of the priests and Levites. But kwaigonawo kumuka vakaita savana Jeremiah, Ezekiel, vaigona kuti uku muprofita uku muprista. Mwari aizviita izvozvo. Yes. But tichitarisa nyaya iyi, vakomana vakanga vari mudanga umu vaRevhi nevaprofita, term of office yavo yaigumira paCalvary. Ende vanga vaine maparidziro avakanga vanzi vaita until the time of Christ.
saka Jesu ari kusangana nevanhu vanonzi vaFarisi. Iye ndiye akanyora mutemo akapa kuna Moses. Ndopaari kushaya kuti ndepapiko pakanzi pachechi pachange paine munhu anoparidza achinzi muFarisi. Verenga bhuku yako Genesis kusvika pabhuku yaMalakai. Hamuna muFarisi muOld Testament. Yes. Kwa imi munoita nezvezvi kanzi tiri vaSadhucee vanosejuza. Muri vaSadhucee vepi? Vhesi yamakapinda basa nayo ndeipi? Hapana. Kwa imimi zvikanzi tisu dare guru reSanhedrin. Sanhedrin. Tisu tinogara dare nana Herode tichitamba mhaka dzinenge dzichida kuti dzitambwe dziri criminal nedziri judicial. Zvonzi naJesu criminal judicial. Munoreva kuti mutemo wanga usina criminal justice. Saka vanhu ava vana kuuya vachibva kuna Mwari. Vakamuka pablank page iri pakati paMalakai naMatthew. Pane 400 years dziripo Mwari akanyarara. Ndo pakavakwa zvikoro zvebhaibheri, kukamuka mascholars nemalecturers. Ndo pakazobuda vanhu vakaita sana Gamaliel vakazenge vadzidzisa Pauro zvechiJudha. Saka Jesu achiona vaFarisi vachikakavara naye paJohn 9 akati ndokugadzirisai paJohn 10. PaJohn 10 anoti ndini mufudzi akanaka, ndinopinda nepadhoo inini, asi kune vakakwira nekumwe vakajamba juraho imbavha negumakororo. Ari kutaura vaFarisi. Zviya zvausingade zviya kuti zviitwe zviya zvotakamira panapa toti makandiwa imbavha. Ndo zvaitwa naJesu akamira pamberi pembavha dzacho. Saka unoti mazviziva sei kuti aitaura vaFarisi? Kwanditi John akazombonyora kuti chapter 10 chete. Pazvakaitika hapana pakanzi tapa chapter 10. Yaingorohwa. Vhesi yekupedzisira pachapter 9 ichipera John 10 verse 1 ichirehwa. Akazokamura kuti John pazvakataurwa papasina chapter 10. Jesu akangoti anenge asingaone ndinomuvhura kuti aone, anenge achiona ndomuvhara. Dai makanga mati amuone mairegererwa zvivi zvamati munoona, zvivi zvenyu hazviregererwe. Zviro kwazvo ndoti kwapuri anorega kupinda nepadhoo achikwira nepamwe imbavha negororo, asi mufudzi wemakwai anovhurirwa dhoo nemurindi wemukova, obva apinda mumakwai odana makwai ake nemazita awo. Vanomutevera kunze, vanonzwa izwi rake, onovaperekedzera kunze. VaFarisi vakanga varipo yakavavhiringa, vakati patode mbavha panapa, ndiani abirwa chikwama chake? Izvo umbavha hwekutaurwa ndohuda kuba makwai. Bosi bere zvarinoita kana richipinda mudanga remakwai, riri risingade kuafudza, rinoda kutotsenga. Saka anoti chenjerei vaprofita venhema pa7:15 dzaMateo. Vachauya kwamuri vakapfeka matehwe emakwai, ivo mukati dziri mhumhi dzinoparadza, makava, mapere, mawolves. Ipapo pari kunzi achauya akapfeka matehwe emakwai, hapana akasimudza ruoko akati anenge awana matehwe emakwai kupi? Idzo dziri mhumhi, anza yacho iri pachena, pane rimwe rire radhedhwa. Ukaona bere rapfeka dehwe regwai, pane gwai radhedhwa. Kureva kuti ukaona magai achena pane gwai raadhedha. Kuona mushira achinzi ane private jet pane gwai radhedhwa. Funzari pasaidi pako kuti hauda kudhedhwa here ukapfukidza bere riya. Unodhedhwa potorwa dehwe rako iwewe ronokavha mukomana. Unzwa kuti andamoti andovhunduka kwakudziirwa nemvere dzegwai. Umbera Jesu wao. Kuri kudziirwa kai. Hallelujah. Saka vaJudha vakanzwisisa here zvairewa. Asi mweni haangatongoti muteveri. Urabvisa izwi nekuti mweni riri wrong mubhaibheri shona, haasi muenzi. Erengai muchiti mutorwa. Because Jesu anoti a stranger. Muri chirungu a stranger
The sheep do not hear the voice of the stranger. They run away. That's why the Jews could not obey the law. Because Jesus was the only shepherd whom the Jewish sheep were going to obey. The sheep could not obey the Levites. They were strangers to the sheep. Yes. Asi mutorwa haangatongomutevere, asi uno anomutiza nokuti haazivi inzwi remutorwa. Makwai haazive inzwi restranger. Jesu akareva mufananidzo uyu kwavari, asi havana kunzwisisa kuti zvaakavataurira ndezvei. Ndoda kuti ubate mazwaya usakanganwe. Kuti kana mufudzi akauya achida kutora makwai ake anodeedzwa nezita. Vhangeri chitoparidzwa so unotonzwa mauri muchiuya message kuti maridzo iyi ndeyako, Ishe ari kukudeedza kuti utendeuke. Unenge wadeedzwa nezita. Ndokunge uri gwai rake. Pari kunze anodana makwai ake nemazita. Makwai anomunzwa omutevera. Kureva kuti ukazoona kubuda mufudzi mudanga umu, koita dzimwe dzinosara. Dzinosara nekuda kwei? Hadzisi dzake. Musamanikidze kukumba mbudzi idzi. Hadzisi dzake. Yes. Hallelujah. Amen. Saka Pabithu 25:31 anoti zuva richauya Ishe achauya kuzotonga nyika, achaunganidza marudzi ose pamberi pake. Achavaraura semufudzi anoraura makwai ake pakati pembudzi. Makwai ake pamusoro pembudzi. Makwai ake pakati pembudzi. Hapana kunzi makwai ake pakati pembudzi dzake. Aiwa, verenga. He shall separate them as doth a shepherd separate his sheep from the goats. Pakanzi his sheep from the goats. Hapana kunzi his sheep from his goats. Mbudzi hadzisi dzake, makwai ndo ake. Saka akadeedza kukaita dzimwe dzinoramba dzakamira, imbudzi hadzisi dzake. Yes. Havana kuzvinzwisisa kuti ari kutaura kuti akatsanangura akati ndoisimplifya. Yes. Zvino Jesu akati kwavarizve, zvirokwazvo ndinoti kwamuri, ndini mukova wamakwai. Achinja amboti ndopfuura nepadoo, the doorkeeper anondivhurira doo. Zvina kuti iro doo riya radovhurirwa rere, ndini kuti doo iroro ndovhurirwa doo inini ndopinda sinditendiri doo futi asi ndopinda nepadoo ipapo. Iye ukati hazviiti kana muri doo ima muzopinda nepadoo. Mumwe ndiye anenge akutaura zvonzi aiwa nditendiri doo ndine ichipinda futi nepadoo ipapo. Saka system yaari kutsanangura iyi iverenge itinzwa handinayo. Vose vakanditangira kuuya imbavha namakororo. Apa ari kuparidzira vakamutangira kuuya. Chechi yacho yakazara marabhauma, vasajuse, vafarise, vese vakamona kuti mfana uri mujowa takauya kudhara. Hanzi ini ndini mufudzi wemakwai. Vese vakanditangira. Ndini dhoo, vese vakanditangira. Imbavha nemakororo. Asi makwai haana kuvanzwa. Ndokusaka vafarisi vachikoswera vachitandanisa nevaJudha. VaJudha vateerere. Makwai acho akadhizera kuti ateerere munhu wese wese. Iwe manje problem yako unoteerera munhu wese wese. Wakamborohwa mari namagaya, wakarohwa namakandiwa, zvino uri kuenda kwaFred, uri kurohwa futiko, unoteerera munhu wese wese iwe. Unopuhwa ma-spiritual spectacles ekuti unhonge mari. Unovimba kuti pane munhu acharasa mari, zvinhu zvakaoma kudai so. Unofunga kuti pane acharasa mari iwewe. Pane achapusa zvekuirasa, iwe wongwara zvekuinhonga. Ichinzi anointing yabva kuna Mwari. Hanzi ukasanhonga mari ndo resigner. Apana chamunoresign, amakara hamusi pagraph. Anoresigna ndiari babaza, unoresigna chii? Uri kuitei baba? Mutara pasana pakuti anoresigna chii Fred? Wakamboona baba wekumahombwe vachisaina divorce? Baba wekuma
mabubwa vana divorce yavanosaina vakangotini waungoenda kukicheni kuti mabata ane nzara panza pari kwachinzi baba tipe sadza raipa kune kuri kumabubwe unozoona vasimuka pamabubwe vamukicheni vakutochepa futi kuna baba anzi tafane nzara ko amai vamasiya vanodyo nzara yatodivorce azvivakwana vakwana ndetinoyowayo kutsvaga muti musha uyowayo berekai ndini mukowa saka number 1 Jesu ndiye door. kana munhu apinda neni uchaponeswa. Yes. Uchapinda uchabuda uchawana mafuro. Yes. Mbavha inongouya kuti ibe nokuuraya nokuparadza. Uri kuona kuti pane kupinda nekubuda? Haupindi wobva wagaremo, unopinda wobuda. Israeri wese akapinda mumurayiro aifanira kuzombuda. Yes. Lopoona munhu achiti mumurayiro ambudiwe kati garemo murayiro. Omubvunza kuti uri mujudha dzaiwa ndobva kwamurewa kukrosi kuti kwamochimbudzo. Saka kwamurewa kune mujudha akambosvika ikoko. Murayiro wakavharwa kudhara kutaura kuti tobata sabata izvozvika zvakafanana nekuti nini ndiri actor anditi yes do actor na paraffin tuita drama na paraffin hakusisina all right mbavha inouya kuzouraya nekuparadza kwaimakauya kuzodii ini ndakauya kuti ave neupenyu uye ave nehwakawanda. Yes. No. Reshona rakatadza kunyatsa paburisa ipapo munhu wamwari gaini paverenge zvakanaka. The thief cometh not but for to steal and to kill and to destroy. I am come that they might have life and that they might have it more abundantly. Saka uya irrelation rati ave neupenyu asi nechirungu rakati they might have life. Uri kuona distortion yazvo. Reshona ringadai rakati indakauya kuti vave neupenyu uye kuti vave neupenyu hwakawanda. Ndo panonzi nevakomana vetora mari United abundant life kutenga Rolls Royce neBentley. Panyika pano hapawanikwe abundant life. Yes. Abundant life ilife isingagume. Yes. Ukaita 20 billion maaccount ukafa usinosvika 200 hauna kurarama abundant life, wararama a very short life. Zoti ukasangana nametusela vanokuseka indaukurumidza kuparara so ukaita mangani 88 ongo watodai so iwe inini pana ndine 88 ndandiri kutotanga kumera ndibvuka ine. Vanometusela vaitoswera vachitsvaga tepu pachiremba aine 140 pane kamwe kabuda ari mukomana ari mupfana tanga utozotsvaga mukadzi akuma 300 iwe watoparara une 45 ukuudzwa zvokudzita Prado ugoita abundant life. Sorry, hapana abundant life pano. Yes. Abundant life eternal life. Yes. Inowanikwa kudenga. Vakomana vari kukutaura kuti abundant life kuita mari vari kukunyepera. But ndinoda kuti tinzwisise kuti tasimukirei panapa. Jesu akaparidza John 10 yese ari 1 yakatsvuka yese achingotaura pamusoro pekuti iye ndiye mufudzi wemakwai. Apa ati iye vakapinda nekumwe vakakwira pamajurawo havasiriwo the shepherd, nekuti the good shepherd anopinda nepadoo anovhurirwa dhoo obva azoti ini ndini dhoo. Panapa obva ati mbavha inouya kuzouraya nekuparadza indakauya kuti vave neupenyu uye upenyu hwakawanda. Verse 11. Ndini mufudzi wakanaka. I am the good shepherd. Mufudzi wakanaka unorashira makwai ake upenyu hwake. Ndoye ndati toda kuipa musoro kuti good shepherd. Good shepherd zvaakaita nditarise. I am the good shepherd. The good shepherd loses his life for the sake of his sheep. Zvekuti ukasangana nemumwe munhu achinzi pastor izvezvi ari kutoti ndiri mufudzi. Yes. Kuti pastor kuti shepherd. Yes. Kuti preacher kuti shepherd.
Yes. Kuti evangelist, kuti shepherd. Yes. Kuti teacher, kuti shepherd. Yes. Kuti apostle, kuti shepherd. Yes. Atigone kusvika pa level ya good shepherd. Amen. Unogona kungoita shepherd, haugone kuita good shepherd. Oh yes. Hallelujah. Nekuti anobva ati the good shepherd lays down his life for his sheep. Yes. Kureva kuti ari kuti kana wafunga kuita good shepherd, qualification unofa kuti makwai ararame. Oh yes. Oh yes. Yes. Izvezvi tikafira vhangeri handina kufa kuti makwai ararame. Ndikutofa makwai aripo kudhara anenge atopa po kudhara vanhu vakatotenda kare vakatoponeswa atoo makwai. Good shepherd zvaanoita makwai ese anenge akafa obva afa kuti makwai amuke. Yes. Zvokuti kutozosangana negwai benyuka unenge watobva kuriita ragood shepherd. Kuti good shepherd kwakafanira kuti founder wechurch kana kuti high priest anofira makwai ake. But ndoda kuti pastor ndoda kuti muverenge John 3:16 mobva madzoka pa John 10:11 nekuti ndinofunga kuti tikaverenga John 3:16 takabata John 10:11 hauzovhiringidzwa futi neJohn 3:16. For God so loved the world that he gave his only begotten son, that whosoever believes in him should not perish but have eternal life. Scripture iyo yakaita sekunge iri kuti munhu wese anoda hake kuuya ngauye. But kutadza zvako kuverenga kunoitwa navanhu kungoburitsa udofo uri muno muAfrica nemuEurope urimo muAmerica urimo. Vanhu vanobva vaparidza a free will gospel rekuti anoda hake kutendeuka uya anoda hake kutsarudza Jesu kuti aponeswe. Jesu akati anoda anamboti anoda hake. Hapana kubodzi whosoever wants to pakanzi whosoever believes. Yes. Saka musachinje verse muchida kuisa pfungwa dzenyu muvhesi. Hapana kunzi anoda pakanzi ani kana ani anotenda. Oh yes. Yes. Now, ndinogona kuita rephrase this scripture kana kupa example yekuclarify scripture iyi kuti uone kuti hapasi kunzi munhu wese anoda. Amai vanogona kuti pakati pevana vavo vari 5 nhasi ndiri kuda kuti ndikange nyama inonaka da kuuraya huku ndokanga kuti mwana upi neupi asina kuita wiwi magumbeze nezuro manheru anakirwe. Amai vakadaro vana havanogona kuti tese tiri kudya vanotanga kutobvunzana kuti pako pamubhedha pakaoma here. Yes. Zvekuti even isati yabikwa akaita wiwi anotoziva kuti handimo mulist revachatsenga nhasi. Yes. Ndadisqualifyiswa necondition yanzi ani kana ani anotenda. Kutenda manje hachisi chinhu chaunogona kubata shaya worizina kupedzisira wakutenda. Kutenda chipo chinobva kuna Mwari. Kureva kuti Mwari ane vanhu vaakapa chipo ichi kare. Havasati vatendeuka vamwe vacho vanotori kumabhawa vamwe vari kuroya vamwe ipfambi vamwe vari kuputa zvinodhaka asi vane chipo chavakatemerwa kuti nekuzara kwenguva vachachigamuchidzwa. Ndo vari kunzi ivavo kana mwanakomana apiwa vanotenda ivavo vanopona. Iverengei John 3:16. Nokuti Mwari wakada nyika nokudaro kuti wakapa mwanakomana wake wakaberekwa mwoga. Mwari akada nyika ndokubva apa mwanakomana wake akanga ari oga. Rinozotadza ari kuburitsa begotten son tozviziva izvozvo kuti toziva kuti ani nani unotenda kwaari arege kufa asi ave neupenyu husingaperi. Hapana kunzi Mwari akada nyika akaipa mwanakomana wake kuti iyo nyika igotenda iponeswe. Mwari akada nyika ndokubva apa mwanakomana kuti nyika iponeswe. Zvikanzi kwete kuti ani kana ani anotenda. Yes. Pari kunzi ani kana ani, pari kunzi muJudha kana muHedheni. Yes. Anotenda. Yes. Yakazotsanangurwa kana Pauro pa 1:17 dzavaRoma. Ngatibve ende pa John 10:11. Mwari akada nyika
akaipa mwanakomana kuti ani kana ani anotenda icondition kuponeswa kune condition yekutenda urege kufa asi uwe neupenyu usingaperi. Yes, ndini mufudzi wakanaka. ini ndinofudza zvakanaka. Mufudzi wakanaka unorashira makwai ake upenyu hwake. Muranda usati uri mufudzi wamakwai, makwai asati ari ake, unoti kana achiona bere richiuya unosiya makwai. Waverenga 11 chete, dzokurudza 11 chete. Ndini mufudzi wakanaka. Mufudzi wakanaka unorashira makwai ake upenyu hwake. Anorasira makwai ake upenyu hwake. Saka paanorasa upenyu apa ndopandaida kuti tisvike tobva tazobata nyaya yedu. Paanorasa upenyu apa mufudzi akanaka anorasira makwai ake upenyu hwake. Uri kuona zvatiri kuita, vanhu vanofunga kuti patiri kuuya kuzoparidza tiri kutsvaga vanoda havo kuti joina, vanoda havo kutendeuka, vanoda havo kutevera Jesu. Hazvisirizvo. Yes. Murume uyu ati, I am the good shepherd. The good shepherd lays down his life for his sheep. Ndoda kubvunza vadikani kuti chakatanga shi kuraswa kweupenyu nemufudzi kana kuwana kwake makwai. Boza ari kuti mufudzi akanaka anorasa makwai ake achitorasira makwai ake upenyu hwake. Yes. Kuti paanorasa upenyu anenge achitoziva makwai acho ari kufira. Yes. Kureva kuti Jesu haana kuenda paKalvari ndokubva aroverwa ndokubva afa ndokubva anzi naMwari wafira anobva ati hatikuziva ndotonoparidza izvezvi ndione kuti vanoda kujoina nyaya yacho yemuchinjikwa. Amana ngatibatsirane, zviri kunzwika here panapa? Vhangeri yefree will yekuti munhu anozochuza arizina agaya kuti Jesu mufesa ari right ndoda kumujoina inoreva kuti Jesu musi waakaroverwa akanga asingazive kuti afira ani. Pane vhesi iri kuramba mukoma iri kuti mufudzi akanaka anorasira makwai ake. Ipapa paJohn 10 patira mufudzi akanaka ufunge anga asati arasa upenyu hwake. Paaitaura kuti mufudzi akanaka anorasira akanga asati arasa upenyu. Asi aitoti anotoaziva makwai ake, anzi anoaziya mazita awo, anoadedza nemazita. Makwai anonzwa izwi rake omutevera. Asati arasa upenyu aiti anoaziva. Kobva kwauya rimwe rompe rinotaura chirungu chiri correct. Wrote God put eternal life here and hell there, and he gave men free will. Choose what you want. Vanobva vakota vhesi yaJoshua. Joshua asiri Jesu akatofawo ari muzvitadzo zvake ari mumurayiro wacho uri kunzi wakavharwa kuti vanhu vaburitswe mudanga vaende kunyasha. Ndo uri kukotwa iwoyo kunzi free will. Joshua akati sarudzai upenyu. Mozisi akazvitaura futi. Uri kukota Mozisi panyaya yemuchinjikwa. Mozisi akaroverwa here pamuchinjikwa? Ko Mozisi zvaakati chechodzwa wakazochechodzwa here iwe? Mozisi zvaakati vahedheni imbwa haufambi wanhu uchitiri imbwa. Mozisi akadaro. Mozisi akatiita imbwa izvozvo. Takatetwa vanhu naJesu paKalvari. Amen. VaJudha mazivemorero vaiti vakationa vava vasingade kuti mhoresa kudai tatiri vanakutu. Yes. Hallelujah. Amen. Saka Jesu ngatiwirirane magwaro ati akarasa upenyu achitoziva mazita evanhu vacho vaari kufira. Regai ndikutaurira vadikani ndakasimba. Jesu haana regret pamusoro pevanhu vanoramba vhangeri yake. Yes. Nekuti ati makwai angu anonzwa izwi rangu. Iwe unotadza kunzwa vhangeri yandiri kuparidza iye mufudzi wako nekuti hausi gwai rake. Uchazoona kuti zvinofamba sei. Kana usiri gwai rake unoenda kupi zvofamba sei. Mufudzi akanaka anorasira makwai ake upenyu hwake. Kureva kuti madiro anoita Jesu vanhu vake vaakafira akakura zvekuti he donated his life. He lost his life for his sheep.
iwe ukaona vanhu vakaungana zvakaita vanhu vari panapa aone mweya yevanhu vanoda kuponeswa unoona madollars nemapula nemarands nemapounds unoona mukana wekuita mari unoona range rover iwewe ukaona vanhu vazara muchechi unotanga kucalculate kuti vakabvisa ma55 inoita mari yakati but Jesu achiona vanhu anoona mweya inoda kuponeswa anoona vanhu vakaromboka anoona vanhu vasina upenyu anoona chipatara chakazara varwere vari palife support anoona pachidhimandwa rufu rwake kuti vanhu vacho vagorarama zvekuti unogona kutoona kuti mufundisi uyu akatumwa here naJesu zvechokwadi neattitude yake kuvanhu vari kuuya muchechi ukaona vanhu muchechi iwe unoona chii chechi yanga yakazara chaizvo yanga yakazara nei neshura ndakambobvunzwa nemumwe munhu zvikanzi sei muchiparidza mozoti vanoda kupaipai vanhu vese vanenge vaenda dai muchiti panowanda vanhu pepe mamati imboise offering tozopfuurira zvedu mberi nekuparidza zvonzwisa tsitsi zvonzwisa tsitsi Jesu aive nemari nekuti Judhasi aichengeta mari ende aiba ainambopera zvekuti dai Jesu akanga auya kuzoitisa vanhu mari angadai akasiyira vana Peter malone Peter kuparidza koda mari 50,000 unoinvesta uparidza uchitenga umapia system ako John ndiwe unozarurirwa ukazarirwa unozokwira ndege 100,000 haana kusiya mari Jesu akati muchagamuchira simba kana mweya mutsvene auya pamusoro penyu empowerment yakasiyirwa Peter ndimweya mutsvene nevhangeri rake amen hapana kusiyiwa mari iyo ndopa unongochisimudza karebvu so kana chegumi chikasabviswa saka chechinofamba sei akakuudza kuti chechinofambiswa nemari ndiani dai mari yaifambisa chechi dai vhangeri riko kuAmerica kuti hakune mari hakuna vhangeri kuAmerica vanhu vane mari vhangeri havana Jesu haana kuti ndakauya nemari kuzotanga chechi akati ndakauya neupenyu hwangu kuzotanga chechi kureva kuti zvakatorera Jesu his life kuti chechi itangwe. It didn't cost Jesus money to start this church. It costed him his life. But the pastoral group of people in this 21st century church, they are obsessed with money. Money, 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 money. So to kapinda church yanas, spend more time in chiraisa mari. Yes. Kufura kuparidzirwa kwemweya yevanhu. Shokora Mwari. Oh yes, oh yes. Yarasika church. Haina kubva mumaoko emufudzi akanaka. Mufudzi akanaka anorasa upenyu hwake kuti makwai ararame. Zvekuti ukanzi naJesu ngatishande itese. Ibvo waziva kuti cost yekufamba naJesu mubusiness rake remakwai inogona kusvika palife yako futi iwe. Ukati kuna Jesu ndakafira vhangeri yenyu, Jesu anobva ati tafanana ndakatoifira uya kuno. Tisangane vanofira vhangeri. Hatisi chinhu chinyowani. Iwe wakafa zei ndakatumwa nemota vakandigarira pabridge pandofambira. Jesu kuti hazvina pain mufana wangu. Hautomboziva pain pauri baba. Sambotaura zvakuiti zi. Funzai nini kuti kurohwa kwakamira sei. Ndakapfurwa nefuti zonzi bara harina pain mufana wangu. Uya umbotestwa akashambudze waya dzakandirova unzwe zvazvinoita. We can only imagine pain yakaenda Jesu through kuti vhangeri yake iparidze. It took him a great deal of pain kuti vhangeri iparidze. Yes. Hallelujah. Amen. Saka kana tikaparidza tishungurudzwa zvatinoita izvi. Chinotarisa muridzi waro kuti akashungurudzwa zvakadi, akatambudzika zvakadi, akarwadziwa zvakadi. Toona kuti kurwadziwa kwedu hakumeche kwake. Toona kuti hatina need yekukomplaina kwaari. We don't know my levels of pain totodzidzira. Tichafa tisingazivi. Kana da kuziva pain unozomubvunza musi wari kudzoka. Zvinoitika sei? Unonzwa sei kuti wakamira kudai?
munzwa unzi dyo musikau mako chipinda nemuganda so yonopinda mumusoro ropa ratanga kubuda so vanhu vacho vakaisa munzwa iwoyo havana kuisa nemaoko vakashandisa simbi vachichika kubayiwa but vaisa mumusoro memunhu. Yes. ndiri kufunga kuti vhangeri yanhasi kana paina anoda zvekuparidza paridza panapa ichakuendesa kumba uchifunga zvakare. Amen. kuti ndakatumwa here zvechokwadi regai ndisiye. ndinenge ndakapinda mugrupu revari kunzi vese vakanditangira imbavha. saka nhau yekunzi moda kuzviita imi mega haina kutanga nhasi, yakatanga mazuva ajesu. because jesu zvaakauya haana kuti varipo vamwe vari kuparidza chokwadi, akati ndini chete. Yes. vamwe vese imbavha nemakorona. ina handigone zvangu kuti ndini chete, asi ndinogona kuti vhangeri yandiri kuparidza ndiyo chete. tingatosangana nemumwe ari kuiparidza iyoyi, akugone kumuka imwe yakasiyana neyandinayo ikanzi ndeyechokwadi. hazviiti. Yes. imwari anogona kutuma mumwe munhu kuamerica akatoparidza shoko rakafanira ndinaro, kukamuka mumwe kuafghanistan hakugone kuzomuka rimwe rakasiyana nerinei. Amen. rinenge rari nhema iro. Amen. vhangeri yandiri kuparidzai ndo yakaparidzwa navana john, vana peter, vana timothy, vana philemon, vana james. Yes. Alright. saka iwewe ndiwe mufudzi akanaka. saka chinozosaka iwewe uregere kufanirwa kukudzwa stereki kupfuura jesu kana ukaparidza zvakanaka zvakadii, kana ukafamba mhepo uchiparidza so usina kutsika pasi so vanhu vachiti mirako maiona sei dzadziri mhepo, kana ukasvika papari renyatwa ukaporesa varwere vese, haugone iwewe kudiwa nevanhu kupfuura jesu. Yes. nekuti hakuna chandinogona kuitira munhu inini chinogona kumecha zvavakaitirwa najesu pakalvari. kana ndikatanga kuchera zvibhorani izvezvi kana kuisira vanhu masola magetsi akatiza ari kupota achiuya, saka sola iso ndoisira vanhu sola. vanhu vakadai inini kupfuura jesu, inini ndatombavha negororo. ndikuda kubira jesu vanhu vake. vanhu vacho kudzimbavha havasi kuba mari dzevanhu, vari kubira jesu vanhu vake. iwewe wakupfugamirwa iwewe paairport uchisvika so vanhu gwada gwada, profeti vasvika, asi jesu akaparidzwa havana kana nguva yekugara pasi kuti vateerere kuti jesu ari kuti kudii. vanoteerera munhu nemashoko emunhu asina kunyorwa mubhaibheri. vachiramba kuteerera mashoko ajesu ari mumagwaro. watova mupavha negororo. Amen. because ati good shepherd anorasira upenyu hwake makwai ake. iwo chawakaitira vanhu ava chinongakwikwidzane nejesu akarasa upenyu nekuda kwevanhu ava. regai ndinyatsotaura ndakasununguka. chamakaitirwa naguti imimi vanhu vekuzayoja chinopfuura zvamakaitirwa najesu. jesu akatuma pauro kuparidza kuti murayiro wakagumira pakalvari, kuti ari kuramba ari kukutorera ichegumi. haleluya. mubvunzo wangu ndewekuti chii chamakaitirwa naguti chinopfuura zvamakaitirwa najesu? chii? haleluya. makaitirwei? ndoda kuti ndiwane light panapa ndingokwanisa kupedzisa scripture yangu tichibva tazoenda pane pandira kuti tisvike toenda manje manje. right. saka jesu anoti iye pavhesi 12, but he that is an hireling and not the shepherd, whose own the sheep are not, seeth the wolf coming, and leaveth the sheep and fleeth, and the wolf catcheth them and scattereth the sheep. The hireling fleeth because he is an hireling, and careth not for the sheep. Verenga 12 and 13. muranda usati uri mufudzi wamakwai, makwai asati ari ake. kana uri muranda makwai haasi ako. unoti kana achiona
bere richiuya anoti kana akaona bere richiuya anosiya makwai anosiya makwai obva atiza bere rinoabvuta bere rinobva rabvuta makwai kuaparadza nekubva raparadza makwai unotiza zvaari muranda muranda anotiza nekuti muranda zvake haane hanya namakwai haana hanya namakwai saka aitaura kunzvengwa kwaiitwa Jesu nevanhu vari vaRevhi vachisiya vaFarisi vachipinda muchechi ndomapera ari kutaura achitanga kuparadza vaJudha vachivaparidzira kusekamvhenta murayiro vachivaparidzira kumonyorora murayiro kusvikira paane mumwe mutemo munyowani yana Kobhani mutemo waiti mwana akasateerera vabereki vake anotakwa namabwe vachifa vaFarisi vaiti mukatipa mari togona kunyepa kuvabereki venyu kuti mamuri pasinagogu muchiita basa raMwari izvo muchechi yaIsraeri nesinagogu yacho yanga isiko zvakare. Haleluya, ndiri kunzwika? Saka ndinoda kuti unzwisise kuti hanzi kana uri muranda usiri the good shepherd ukaona bere unoita sei? Saka ukaona pastor achiona vanhu vachiparidzira vanhu nhema achiti usabate mumwe mushumiri ingoparidza chete Jesu ari kutiza haana mweya wa good shepherd maari. Kana wakatumwa na good shepherd ukaona bere richida kubvuta makwai autize unotodzinganisa bere kusafeguarda upenyu hwemakwai nekuti mweya wa good shepherd uri mauri. Haleluya. Chinosaka Muparinga ataure kuti vanoparidza nhema havafanire kufumurwa zvinhu zviviri. Chekutanga ndechekuti iye mumwe vanoparidza nhema saka hagone kufumura vamwe vake. Chechipiri chekuti haana vhangeri yacho inofumura nhema. Ndosaka uchiona achikokwa kunana Methodist FM achipiwa tumari twokupiwa hanzi love offering. Unofunga kuti ini ndikakokwe neFM vanozoti ndikakokwa kweFM ndosiya ndaivharisa ndosiya vhara. Haleluya. Ukaparidza uine mweya wenhamo unoitwa kunge tishu nekuti chero paraiswa pamuviri wemunhu rechingoti thank you harina choice poza ragara chaita mutoilet whether rapukutiswa dzihwa kana chii hapana chiri nani. Unoitiswa ufundisi wenzara wekuti uyemparidze zvakati vana vachakukomborerai puwa mari. Haleluya. Ndiri kunzwika here? Saka ndiri kutaura nekuti toda kunobata imwe nyaya panapa. Ndiri mufudzi wemakwai but kune varanda vasina kutumwa nemufudzi wemakwai vakaona bere vanoita sei? Vanotiza. Saka kana vachitiza vanoita sekunge vanonzwisisa. Isu hatiparidze sachiwenga munhu wese munhu waMwari kunyepa ukasatotaura kuti gororo ndiani ndiwe rekutanga gororo racho. Yes. Because Jesu akabva ati vese vakanditangira makororo mukataiwa musaparidze muchishora machechi vamwe Jesu anambodaro haumuzive Jesu uyu Jesu watinayo ndiye ari kutoti vese vaFarisi hapana kana one ari right imbavha nemakororo. Vana Ruka vakanyora kwanga kuine n'anga inzi Simoni paSamaria. Vana Paulo vakasangana nana Elimasi. Vana John vakasangana nana Diotrephes. Tatina Alexander manje apa anga achiti shungurudza na Paulo. Iwo wakazvinzwa kupi kuti vhangeri rinoparidzwa mushumiri asingataurire vanhu kuti musateerere nhingi. Jesu ari kutotaura kuti musateerere vaFarisi imbavha. Iyo ndopoti Bible munhu waMwari ndozvaanoita here unomuziva munhu waMwari. Iwo ungataura zvemunhu waMwari iwo uchiswerana nagutu ukanzi nongedzera munhu waMwari unganongedzere kuti chii chaMwari chiri pana guti chauinacho chaungati iwe kuti munhu waMwari akadai akanyepera vanhu kuti akaona mutumwa kupindura nanhasi ari kuendeko hanzi akanamata kusvika asiya magokora ake nemabva ake padombo nekunamata baba kumaka dombo nemunamata. Ndokubva
zvinobva zvazoti hapana, anongorikoma mabhage. Ukasvika wabhindura akati tione hapana. Zvinotaurwa kunoku nekuna Australia. Vanhu havagoni kunoaoneka. Saka Jesu paaitaura kuti vese vakanditangira imba vane makororo, anga aine chinangwa chipi chekuti makwai asiyane nekuteera mbavha nemakororo. Vagoteera the good shepherd. Musi iwoyo vanhu vaida kutonzi vabude chechi musi iwoyo. Budai chechi yemakororo, muteere yemufudzi akanaka. Budai chechi yemakororo, teerai Jesu mufudzi akanaka. Budai chechi yembavha, muteere anorasa upenyu hwake kuti murarame. Ndo yanga iri ajenda yacho iyoyo. Hallelujah. Haisi nyaya kubabatirana na kunamata moyo wako kunyemba, kunamata uso moyo wako. Kunamata evangeli yechokwadi. Kana pasina chokwadi hapana kunamata. Amen. Hallelujah. Yes. All right. Ende pa John 14. John 10 verse 14. Ndini mufudzi wakanaka. Atsokorodza futi. I am the good shepherd. Ndinoziva makwai angu. Na makwai angu anondiziva ini. Makwai angu anondiziva. Yes. Baba sezvavanondiziva. Ndara anondiziva. Neni ndichiziva Baba. Ini Baba ndovaziva. Ndinorashira makwai angu upenyu hwangu. Ndida kufa kuti makwai ararame. Namamwe makwai ndinawo. Chinzwa manje. Tambotaura kuti achitanga John 10 anenge achitopinda mudanga. Ndinodedza makwai angu nemazita awo. Vanonzwa izwi rangu. Ndowaperekedzera kunze. Ndonowafudza ikoko. Apedza nemakwai ari mudanga. Ndokubva ati ndine mamwe makwai. Tangidzai 16. Namamwe makwai ndinawo. Une mamwe makwai asiri mudangawo? Asati ari edanga rino. Umera Jesu vaoko. Ndiwe manje uri kurehwa. Yes. Makwai iwayo haasi danga rino. Danga rino imba ya Israel. Yes. Danga rino i-Old Testament. Danga rino i-Law of Moses. Danga rino i-Levitical priesthood. Danga rino ichegumi. Danga rino isabata. Danga rino i-first fruits. Danga rino mutambo wematumba. Danga rino i-Passover. Zvikanzi makwai iwayo haasi anoita kwavanogara makwai iwayo hakuitwe zvese zvesabata. But ndangu zvakadaro. Ukasvika kwavanogara so unonzwa vachitaura zvabenhura zvedoro remvura. But haasi mudanga. Yes. Saka munoita sei nemakwai iwayo? Na iwo ndinofanira kuuya nawo. Munouya nawo here munoapinza mudanga umo maburitsa vamwe. Achanzwa inzwi rangu. Richava boka rimwe. Yes. Nomufudzi mumwe. Mambonzwa pachitaurwa zvedanga. Haana kuti richava danga rimwe. Vanobuda mudanga ubva vaita boka. Amen. Ndopa unonzwa rimwe richiti mukandipinde mudanga. Umera Jesu maoko. Unganzwa munhu achitibata sabata bvisa chegumi ari kutipinda pai mudanga munonzi mupindwe here. Vanga varimo vakatobuda ufunge vakatoenda kunze. Kunze hakuna danga, kune boka ririko. Saka unonzwa Pauro pa 3:27 ne20 dzavaGalatia kuti vese vakabhabhatidzwa muna Kristu makapfeka Kristu. Hakusisina muJudha kana muhedheni, akasungwa kana akasununguka, murume kana mukadzi, mava vamwe muna Kristu Jesu. Patudza vaEfeso anobva ati akaparidza rusvingo rwokuvengana iwo murayiro wakarayirwa ndokubva aita rugare kuti vave one. Obvanzi akabva avaka vhangeri pafoundation yevaapostора ndokubva avaka chechi yake ndoboka rairehwa. Saka ukanzwa mushumira achititeedzera murayiro uda uzopinde mudanga. Manje mudanga macho ndomba akazara mbavha nemakororo idzi dzaanga achidhila nadzo idzi. Kangopinda mumurayiro watomo unotora pakanzi welcome thieves and robbers. Munzwa yakunzi international church. Unoshauri chiri international pana Jesu chi. Jesu anogara kudenga. Nyika ino it's one of his properties. Chiri international chi. Nda kuchikidzira vanhu kuti unza chechi yakakura chaizvo. Hapana chiri international pamusoro paJesu. Jesu ari spiritual. Yes. Saka kana uri kutopinda kune chechi inonzi international, uda izvezvizvi maerana.
uye kuboka kune vamwe kuda mudanga kunari pasaidi pako nhasi uri kubuda mudanga. Verse 17. Saka baba vanondida dara anokuda nokuti ndinorasha upenyu hwangu ndigoutorazve. Hakuna munhu unganditorera iwo, asi ndinohurasha ndimene. Yes. Ndine simba rokuhurasha. Yes. Uye ndine simba rokutorazve. Yes. Uyu murayiro ndakapiwa nababa vangu. Manya musvike pamberi pacho. Ipapo kupesana kukamukazve pakati pavaJudha pamusoro pemashoko iwayo. Wanzwa kuti vhangeri yacho nayo inomudzasha wazvona. Kwaya kuna Stephen vakageda beno. Kuna Paulo vakazomutinda naSilas. Pana Jesu vakaita sei? Pakamuka hondo. Chikazi mashoko akaasi right. Yes. Yes. Ipapo kupesana kukamukazve pakati pavaJudha pamusoro pemashoko iwayo. Yes. Vazhinji vavo vakati, uno mweya wakaipa, unopenga. Munomuteerereiko? Yes, pana munhu arikutonyora mashoko iwayo paFacebook apo kuti Chiwenga ane mweya wakaipa. Unomuteerera ukati arikuti kuti vamwe munomuteerereka. Iye aripo. Umera Jesu vavo. Kurwara kwacho zvakakaita. Arikuti kuti vamwe munomuteererei. Iye aripo. Uri kutsvaga iwe iwe baba. Unouya woita uchipopota. Anorwara. Nateerere zvinhu zvakadaro. Asi wangu wagara ipapo mangwana unobuda kuti go. Auzi kuti anorwara achiti kudii nhasi. Pakupedzisira uchatora kuti iwe ndiwe murwere mukuru. Zvafanira kuti kumukadzi wako adike zita remapundo akadaiso. Ndokubikira ona kuchekwa kuita mavheji acho nekuwanzwa sauti kwazvaitwa. Ikandinzwa kuti zviri kuita sei. Zvikunaka zvinhu izvi. Zvamusoro. Mapundo ere akadaiso. Ngenditore kukanaka. Ndipeiwo mhiripiri pasera. Sadza riri kushata vani. Kusvika mukonde wese pu wapera. Zvinoshata uteste. Yes. Nobva wakuta kuturai mbindi bikai rimwe. Chinenge chichiitika kuti mweya wako unenge uchipupura chokwadi nerechokwadi. But munyama mako mune pride because wagara iwewe hausi gwai rake. Chasaka unzwe panapa nhasi naMwari. Uda kuzonzi urwadziwe mo kudziva romoto chitsva. Wakuplayerwa vhangeri uchinzi uri kuona musi uyu. Ndoya nhasi ndo machira unenge uchiita. Ukuchira vhangeri yemusi uya wakaramba. Handinayo hanzi anopenga ane dhimoni. Vamwe vakati mashoko awa haazi ari omunhu wakabatwa nomweya wakaipa. Ko mweya wakaipa ungagona kusvinudza meso amapofu here? Waunoti yabvira kuJohn 9 inyaya yemofuriariya yacho imwe chete. Yes. Yes. Yaiva nguva yomutambo wokuwandudzwa kwetemberi paJerusarema. Iri nguva yechando. Chaiva chando. Yes. Jesu akafamba mutemberi pabiravira raSoromoni. Yes. Zvino vaJudha vakamukomba vakati kwaari, ndobva vadzoka futi. Uchativetsa kusvikira rini? Uchativhiringidza pfungwa kusvika rini? Kana uri Kristu iwe, kana uri Kristu ingotitaurira pachena. Jesu akapindura akati, ukona nyacho shamwari hadi unyepera. Tiri confused. Takagumbuka zvedu wambotivhiringidza but ingotitaurira. Ndiwe here mwana waMwari iwewe? Inzwa yakuti akavati kudii? Ndakakuudzai mukasatendi. Mabasa andinoita muzita raBaba ndiwo anondipupurira. Yes. Asi ima hamutendi. Ima hamutende. Ima hamuite sei? Haana kuvanyengetedza kuti pamwe ndikakuklarifayira ima issues enyu munopedzisira matenda. Chinosaka mubvunzo kuti ndini Kristu here? Indaparidza nhau yekurasa upenyu. Urikudzwa pane nyaya yacho? Yes. Ukaona paparidzwa nhau yekuraswa kweupenyu, woramba uchibvunza kuti ndiwe here Kristu? Hautende. Yes. Nonzwa vachiti wadati gore rineri nderekuita mari taitenda. Ikoko hakusi kutenda. Kuvhengedzera. Yes. Ruchiva. Yes. Itsungu. Pataurwa nhau yekunzi ndiri mufudzi akanaka. Ndinorasa upenyu hwangu nekuda kwemakwai angu. Kuuya munhu achiti ndiwe here Kristu? Saka munoda Kristu akaita sei kana anorasa upenyu asiriye? Ndomubvunzo wandinawo manyerwano. Yes, yes. Munoda vhangeri yakaita sei
kana yakakufirai kuti muende kudenga isiriyo munoda yakaita sei. Vanoda yekuti uchibva pano uchanonhonga mari. Vanoda judgment night. Oh yes. Vanoda akuma. Ndio vanoda. Hallelujah. Amen. Vanoda Loveless Mnangagwa yekuti akaona mapuru ane mweya wemapuru Loveless Mnangagwa. Ukuswera achitwa kunge gure nemapoliticians ku Hiroseka. Mnangagwa unotane zvishinu zvari kupanisa. Kana chimwe chetapa. Yes. Hallelujah. Uri ndori nomondiya pane iwe. Uye pana pa wokamara kadi. Kana uri mukadzi chaicho unoti sitikuone iwo. Makasununguka here kutaura neni. Uri ari mbobvudzwa izvozvo. Ari udzwa ndokuda rongodzo yakuno. Mari handei. Unopfimbwa chiwe. Chii chapfimbwa iwe. Kona politician anyiko kudedza uyakuno wakutochereka chereka kachongwe kechiindia. Hauna vhangeri? Yes. Kana nevhangeri vanhu vekunyika uko vakada kukudedza vatanga vagara pasi vobvunzana kuti abvume totaura naye sei. Yes. Hallelujah. Vanhu vechechi vanondishamisa vadikani. Kuti vanhu vekwamwazha, vanhu vekwaJohani Marange, vanhu vekwaMugodhi, maFM, maZion anoenda kuHeroes Eka kana kuchivigwa gamba rafa. Asi kukafa member yeopposition havaende. Ichechi here yakadaro. Pane rufu rwemumwe munhu rwakakosha here kudarika rwemumwe. Vanhu vakapfurwa nenyika havaende kunobata maoko. Vangatenda kunokorokotedza vauraya vacho. Chofamba sei? Chechi unoziva here kuti mazuva ana World War yaiplay a very pivotal role yekusupply mabandage kune vanhu vanenge vavictimizwa nehondo iyoyo. Even mahondo yechimurenga vanhu vaitiza masoja vainohwanda muchechi kuti vararame. Iye zvinezvi chechi yava an extension of another political party. Yes. Munhu weMDC ari kutiza masoja anogona here kuhwanda akanopinda mbamba mwazha. Zvinoita here? Ndikubvunza kaini vadikana kuti munhu weMDC ari kutiza kuuraiwa anogona kunopinda here mubamba Mnangagwa akararama. Iye Mnangagwa achikochereka so pese paruto zvezano unoona aripa. Unenge uri hure remunhu waMwari. Yes. A spiritual prostitute. Yes. Without any ethics, any dignity, any principles for that matter. Yes. Vana Elisha vainzi akasimuka so akafamba kupinda muDamascus yaita news Elisha apinda muDamascus. Vanhu vachiziva kuti mukuona munhu waMwari afamba ane zvaMwari zvaafambira. Yes. Kuti ngoonekwa pese pese so kunge chigusvani chefodya. Iti kuna munhu ari pasaidi pako munhu waMwari aonekwe pese pese. Yes. Anofamba akatakura nhau dzaKristu dzemuchinjikwa. Amen. Hanzi uchatidhautisa kusvikira rini? Kana uri Kristu titaurire. Pabva mukuparidzwa vhangeri yekuti ndinorasa upenyu hwangu kuti makwai angu ararame. Kunouya vanhu vachibvunza kuti saka vhangeri yechokwadi ndei? Akapindura achiti kudii? Asi imamu Jesu akapindura akati, ndakakuudzai mukasatenda. Hamuna kutenda. Mabasa andinoita muzita raBaba ndiwo anondipupurira. Mabasa andinoita muzita raBaba anondipupurira. Asi imamu mutende. Imamu mutende. Nokuti hamuzi makwai angu. Hamusi makwai angu. Makwai angu anonzwa inzwi rangu. Makwai angu anonzwa inzwi rangu. Neni ndinoaziva. Ini ndinoaziva. Uye anonditevera. Uye anonditevera. Ndinapa upenyu husingaperi. Ombirira Jesu maoko. Makwai api wewe anoiti iri ufunge. Bvunza ari pasaidi pako kuti makwai anopiwa chii? Pedzesai.
haangafi nokusingaperi. haafe makwai nekusingaperi. Uye hakuna munhu ungabvuta muruoko rwangu. Ombera Jesu maoko. Uri kuona here kuti when you come into Jesus' hands, you are at the safest place ever. Yes. Because ati hakuna anondibvutira gwai muruoko rwangu. Pedzisai. Zvandakapiwa nababa vangu zvikuru kune zvose. Kune zvose. Hakuna munhu ungabvuta muruoko rwababa vangu. Saka Stephen ari kubuda kubva pakati pevanhu, ari kufa panyama. Anobva ati Ishe gamuchirai mweya wangu. Ari kuziva kuti even ndichibuda munyama, I remain in the hands of the Lord. Yes. Hakuna anondibvutira gwai rangu. Hallelujah. Yes. Hande pa John 8 tipedze. John chapter 8 verse number 42. Tangire pa 40. Just say to the same people wa Judah. Tangire pa 39. Vakapindura vakati kwaari, baba vedu ndiAbhurahamu. VaJudha vakasvika pavakati kuna Jesu, tiri vana vamakandiwa, tiri vana vaAbhurahamu. Jesu akati kuti tiri vana vaAbhurahamu, zvangofanira kuti tiri vana vamakandiwa. Because Abraham namakandiwa vakafanana pachinhu 1. Pauviri hwavo hapana akarasa upenyu hwake. Yes. Nekuda kwevanhu. Abraham anotodawo kuponeswa. Yes. Unozoverenga paGalatians 3 from verse 1. Unonzwa kuti vese vanotenda vanoropafadzwa pamwe chete naAbhurahamu. Kuroti isusu naAbhurahamu tese tinototambidzwawo ruponeso. Abraham is not better than us. We are actually better than Abraham. Because takaparidzirwa vhangeri yenyasha tichiri munyama. Abraham akaiwana abuda munyama. Yes. Amen. Umera Jesu vaoko. Zvikanzi nevaJudha tiri vana vaguti. Jesu akati kwavari, dai maiva vana vaAbhurahama, maiita mabasa aAbhurahamu. Asi zvino munotsvaka kundiuraya. Ini munhu wakakuudzai zvokwadi. Muda kundiurayirei? Yandakanzwa kuna Mwari. Aiwa imbomirai. Zvindari paside pauti muda kumuurayirei. Ndokuti ndakakuparidzirai chokwadi. Akabva ati dzokurudzai pamapedza ipapa. Akabvunza kuti muda kundiurayireka. Haana kuvasiya kuti vapindure. Akabva ati nekuti ndokutaurirai chokwadi. Akati ndikakutsiyai kuti mupindure munonyepa. Kuti anoda kukuurayira kuti unokomenda zvepolitics. Ndiri kuparidzirai chokwadi. Kana paine chokunyepa pane zvandataura taurai. Asi zvino munotsvaka kundiuraya. Ini munhu wakakuudzai zvokwadi. Yandakanzwa kuna Mwari. Munoda kundiuraya ndai ndakakuparidzirai chokwadi chandakanzwa kuna Mwari. Abraham haana kuita izvozvo. Abraham haana kutsvaka kundiuraya. Saka muri kunyepa hamusi vana vaAbhurahamu. Yes. Saka uri kuona here kuti anobva ati makwai angu ndakapiwa nababa vangu. Ndozvaataura paJohn 10. Ndinofira makwai andakapiwa nababa. Alright, saka ione makwai ako, but kana uchiuya unodeedza makwai ako anokuteera. Saka pabva paita vanhu vaati mbavha nemakororo, ndobva kwaita vamwe vanzi vakauya vakati toda kutenda but tiri confused, tibatsire. Zvikanzi hambobva makatenda, imi hamusi makwai angu, ndosaka musingatende. Saka taenda kuJohn 8 kuti tibvunze kuti zvavakanga vanzi havasi makwai ake, vakanga vari makwai ani. Yes. Imi munoita mabasa ababa venyu. Munoita mabasa ababa venyu. Vakati kwaari, hatina kuberekwa noupombwe. Hatina mumwe baba shamwari. Tina baba vamwe. Tina one baba. Iye Mwari. Vachinja futi uri kuona vazebaba wavo. Aiwa ndazonditarisai zvenyu vakasununguka. Ukada kuona kuti munhu uyu haatende kuwanda kwemababa madzibaba anowanda. Yes. Yes. Hubert Angel achiuya muno muZimbabwe aive mwana waVictor Boateng, iye zvinezvi ava mwana waPastor Chris. Madzibaba ari kungochinja anowanda. KwaBoateng vakanetsanirana mari, marenzi aBoateng anga awanda. ABoateng chaitora. Uye akati ndichazvikwanisa ndotoidawo futi mari. Munhu angade kuti ndikupe 20% ichegona. Rege ntsvaga wamwe baba. Chris ndokubvanzi ndokupa 10%. Pamari yese andiri kubira vamwe ava indokupa 10%. Chris akati you are blessed. Katalambano. Saka izvi kari kwaKristu kari kurasika kari ikoko. Saka nyaya ndakashamiswa nayo manje ndeyekuti mwana waHubert Angel akuprofita.
akanga ari kuchechi kwabushiri achiti bushiri ndi spiritual father wangu. Bushiri anoti angel ndi baba wangu. Saka anazotarisa bushiri baba wako ndiani ndiye beti angel. Wapfapfudza mwana wa angel baba wako ndiani ndi bushiri. Saka pane zvinhu zviviri zvakaitika. It's either angel asiriye mwana wemufana uya uyu. Pane signs dzakaitika pakati paBeverly naBushiri. Pane upombwe pakati pa. Kana kuti. Ndozvo. It's either angel akachengetedzwa mwana waBushiri. Mufana uya abva azodzwa namama wake kuti savoyepera. Baba wako ndiani? Yes. Kana kuti. Mufana uya uyu. Because apa mzukuru manje wa angel. Because Bushiri mwana wa angel but Bushiri baba wangu. Kuti mwana wa angel mzukuru wa angel. It is confusion. Yes. Saka kuti zviitike izvo manje kuti agozoti kuna angel maasekuru vangu pane ungochani wakaitika. Angel inenge itori ngochani. Yes. Kuzinogara nemwana yozopedzera yakunzi sekuru nemwana waakazvara. Ungochani. Hallelujah. Kuti angel anogara nemukadzi but ingochani secretly. Hana mwana. Anoita kuadopta. Inzwai vadikani. Vanhu vakati tiri vana vaAbrahama zvikati Abrahama anga asikade kundiuraya. Imi munoda kundiuraya hamusi vana vaAbrahama. Zvikanzi shamwari acharaondedzana nemanje. Isusu tazoenda kudiscover. Tina baba 1 tiri vana vaMwari. Saka muri vana vari vaAbrahama. Wakambowanzwa vanhu vanoti Mwari baba. Wozonzwa kuti vakuti Abrahama baba wedu wekutenda. Vari mulist revanhu ava. Yes. Ukaona ushuti uri mwana waMwari, wobva wazoti futi uri mwana waAbrahama. Inzwa kuti baba wako chaiye ndiani. Jesu pakati paAbrahama naMwari hapana baba wako iwe. Yes. Ava ndo baba wako ava. Jesu akati kwavari, dai Mwari aiva baba wenyu. Dai Mwari aiva amboti dai Abrahama ari baba wenyu. Mungadai musika dzake kundiuraya. Yes. Ndobva vazotora iti saka Abrahama takumsiya. Tavana vaMwari. Zvikanzi dai Mwari aiva baba venyu. Maindi da ini. Mungadai muchida inini. Nokuti ndakabuda ndikabva kuna Mwari. I proceeded and came forth from God. Nokuti handina kuzviwira ini Handina kungouya ndega ini. Asi ndiye wakandituma. Mwari ndiye akandituma kumira pagomba pandiri pana. Hamunzwisiseiko kutaura kwangu. Seiko musingatende shoko randinokuparidzirai. Nokuti hamugone kunzwa shoko rangu. Nekuti hamugone kunzwa shoko randinoparidza. Imi muri vana vababa venyu diabolos. Munoda kuita kuda kwakaipa kwababa venyu. Iye wakanga ari muurayi kubva mukutanga, haamiri muzokwadi, nokuti maari hamune zokwadi. Kana achireva nhema, unoreva zvake, nokuti ndiye wenhema uye baba vadzo. Yes. Asi ini zvandinoreva zokwadi hamunditendi. Kuseiko musingatende panoparidzwa chokwadi? Hanzi muri vana vababa venyu diabolos. Yes. Chinosaka murambe zvokwadi muchienda kunhema. Baba venyu ndivo muridzi wenhema. Yes. Saka imimi munoda nhema nekuti baba wenyu ndewenhema. Yes. Asi ini ndiri mufudza akanaka dzanguwa dzinonzwa izwi rangu. Izwi rangu ndire zvokwadi. Saka vanoteera Jesu vanoteera zvokwadi. Vanoteera diabolos vanoteera nhema. Seiko musingatende vhangeri yaJesu handeinayo? Ndianiko kwamuri unganditendisa kuti ndine zvinhu? Pane zvese zvandaparidza ndiani angati pane chaanowana chinopesana nemagwaro? Kana ndichireva zokwadi, Kana ndichiparidza chokwadi, munoregereiko kunditenda? sei musingatendeuke imi vanomira pana first every day? Uri waMwari unonzwa mashoko angu. Dai wakanga uri waMwari kubva dheti rawakatanga kumira pano ndichiparidza, ungadai wakatenda vhangeri yaMwari ukatendeuka. Imi hamunzwi nemhaka iyi. Iwe hautende nemhaka iyi. Nokuti hamuzati muri waMwari. Hausi waMwari. Ndatopedza izvezvi. Ndoda kuti ufunge pamusoro pemazwa aya kuti Mwari ndiye akasika tese. Anotonzi akasika munhu nemufananidzo wake. Asi Jesu wacho akasika auya anotanga kutaura vhangeri inoti pane vamwe vanhu vasiri vaMwari
vanhu vakasikirwa diabolos. Mubvunzo ndewokuti pakati pevanhu naSatani akatanga kusikwa ndiani? Magwaro anoti Satani akatanga kuvapo vanhu vasati vavapo. Yes. Kana vanhu vairi vanoda nhema kufanana nadiabolos baba venhema, chakagadzirirwa chimwe chii pakati pevanhu vanoda nhema naSatani baba wenhema? Vanhu vanoda nhema havasino vakatanga kuvapo. Mwari akatanga agadzira baba venhema ndokubva azosika vanhu vanoda nhema. Kuroti Mwari paakasika achiisa mweya wavanhu vachiuya panyika panapa, aitoti ava vanofanira kuda zvokwadi nekuti vari kufanira kutera mupfudzi wavo anoparidza zvokwadi, vanofanira kutenda zvokwadi. Yes. Ava ndevenhema. Baba wavo haafare kana akanzwa zvokwadi, anofarira nhema. Saka unosikwa uine ndangariro dzakachunwa kusvika pakubata frequency yenhema. Pakaparidzwa chokwadi chaJesu, iwe hausi gwaira Jesu, unoofendwa, unogeda meno, unoti ane dhimoni anopenga, zvakaitwa nevaJudha paJohn 10. Asi pakauya rimwe richiti ndabva kuNigeria, I carry a special anointing, unojamba wangu uchatsemura nguo. But I receive. Today is your day. I receive. Murai wako anofa manheru ano. I receive. Ukasaita gomari gore rino ndo resigner. I receive. Bata hombe. I receive. Isa basket. I receive. Chenda kumba. I receive. Uyenewe mangwana. I receive. Koreda rimwe robvura uya bata hombe haumbobvunza kuti makazoresigna here gore rakapera makamati ndikasaita mari munoresigna. Handakuita resigna. Unoda nhema, saka tinokuitisa manyukunyuku. Oh yes, oh yes. Saka tanga tichinetseko sei vanhu vachiramba chokwadi kana chichiparidzwa, haisi nhau yekuti ivo vanorizina stereki, vakadesignwa vaine sensitivity kunhema. Yes. They were created for the devil. Yes. Saka inzwa Mwari achinzi ndiye akasika vanhu vese, ari kunzi vanhu vese havasi vake, ane vamwe vaakapa kuna Satani. Jesu anoti imi muri vana vababa venyu diabolos. Saka paya patambobvunza kuti paanodeedza makwai ake achimutevera anosara anoenda kupi? Because danga racho rakabva rapanywa. Wazoziva kuti anoenda kupi? Anoenda kuna mutara wavo. Yes. Ukaona uchiti Abrahamu ndebo rimwe zuva Mwari ndimo mosi mwana waMwari. Yes. Uri mwana wa diabolos. Kana uri mwana waMwari haumbobva wakachinja, unoti ndiri mwana waMwari nokuti Jesu ndiye akandifira. Amen. Abrahamu haagoni kuita baba vangu. Yes. Nekuti haana kundifira. Chokwadi. He was just a type and a shadow of Jesus Christ. Amen. Uchatendeuka here iwewe manheru ano iwewe? Uchatenda here iwewe? Uchaponeswa here usati wafa iwewe? Unozviziva here tinogona kuti 2 days wabva pano ukarwara ukafa? Yes. Sei uchifunga kuti unofanira kuverengera wozofunga uda kutendeuka? Akakuudza kuti mazuva iwayo uda kuzofunga iwayo, unawo akakuudza ndiani? Ndimi vaya vanozoti apostol mukandipindura mubvunzo uyu ndobva ndatendeuka. Wapinda mugrupu revaJudha. Yes. Pindura mubvunzo uyu tobva tatenda. Ndiwe here Kristu iwewe? Hatisi kunyatsonzwisisa. Hamutete, hamuna chabuda kumbotsanangurwa, muri vana vaSatani. Bvunza ari pasaidi pako, hausi mwana waSatani here iwe? Nhongwa dzese dzauri kuita idzi kuti dai vasiparidza vasingabate mamwe machechi ndaitovajoina, nhongwa dzese idzodzi uri mwana waSatani iwewe. Yes. Vhangeri yakanaka zvikuru, but pekuzomutaura zvemapoliticians ini musangano wangu ndouda. Uri mwana waSatani iwewe. Amen. Yes. Unofunga kuti Jesu akufira paKalvari, iwe usina upenyu, ungawane simba rekumupa condition kuti tiparidzirei zvedu, musataure vaFarisi vedu kuti muri mbavha nemakoro iwewe. Vhangeri yaJesu yakanaka, akati anorasa upenyu hwake, problem yake bedzi, akatuka vamwe vafundisi
kuti muri mbavha nemakororo. Saka nekuda kwaizvozvo handitendeuke. Even dai asina kutaura kuti muri mbavha nemakororo, hawaitendeuka. Pakutendeuka kwevanhu hapashandiswe method yaparidzwa shoko raMwari. Panoshandiswa uri gwai rake kana kuti uri mwana wadiabhorosi. Indai ndiri ndakataura kuti uri mwana waSatani, ungataura kuti Satani hana vanhu vaainavo. Jesu chaiye ndiye akati vanhu vamuri kuona vese hapana waMwari, vana vaSatani. Uri mwana waMwari here iwe? Dai uri mwana waMwari ungadai uri kutendeuka kana wanzwa shoko raMwari. Chinokutadzisa kutendeuka hausi mwana waMwari, uri mwana wadhiabhorosi. Haleluya. Uri mwana wadhiabhorosi. Saka vhangeri yacho haisi kuzombofa yakati toparidza sei kuti utendeuke. Kana takugombura soro ufunge, tanga tingotrayawo kuparidza, togona kuchinja kuti tiparidze nemethod inokufadza iwewe. Kana Jesu akataura kuti Abrahama asi baba venyu muri kunyepa. Mwari asi baba venyu muri kunyepa. Regai ndikutaurire baba wenyu chai Satani. Ndokusaka muchitsvaka kundiuraya. The devil was a murderer from the beginning. Munhu akatanga kuuraya Eva mukati ndireite. Nanhasi Satani anongouraya. Ezvo uchifamba so unofunga kuti kupfeka sutu kwawakaita uri mupenyu. Uchaona zuva raari kudzoka. Pakunzi gungwa rakaburitsa vakanga vakafa, vakanga vari mariri. Nerufu rakaburitsa vakanga vakafa, vakanga vari mariri, vakatongwa, vakakandwa mudziva romoto. We are not worried to funge nema critics evangeli nevanoti hatimbobva takatendeuka. We are not worried about them. Our issue is not with the conversion of the whole country of Zimbabwe into the faith. That is impossible. The salvation is predetermined in God only for a very few. Amen. It is not everyone who is going to be saved. Yes. Even Jesu paakaparidza anotopinda mudanga toburitsa dzese dzirimo akati tinodedza angu chete dzisiri dzangu handideedze. Yes. Chiri kutsvaga vanotenda vashoma shoma. Iwewe chiri kutotsvaga kuti how long shall you make us to doubt? Chiri kusaka urambe uchidhauta ndiwo uri kuuya pari kudiwa makwai uri mbudzi. Watotsvaga kuna mudhara wako waende ikoko usingauye pano. Makwai haasi kumbobvunza kuti ndimi Kristu here. Vanapita vakanzi ndinani? Zvikanzi ndimi Kristu mwanakomana waMwari kumusoro-soro. Kunouya vamwe vanoti tiratidze kuti uri Kristu here, kana uri Kristu tokutenda. Zvikanzi hambofa makatenda muri vana vaSatani. Bvunza ari pasaidi pako. Waizviziva here kuti Jesu aiparidza achidaro? Aiudza vanhu kuti vana vaSatani. Waizviziva here kuti aiparidza achitaurira vamwe vafundisi kuti muri pavha nemakororo? Waizviziva here? Handiti zvezvo kutsvaka kundiuraya. Uri mwana wasatanika iwe. Bvunza ari pasaidi pako kuti hausi kutsvaka kumuuraya here murume uyu iwewe. Jesu akati munotsvakirei kundiuraya? Nekuti ndakakutaurirai chokwadi. Ndoda kuti vakagara tisimuke. Ndisati ndanamata ndoda kudeedza vanoti isusu takanga tisiri mudanga, takanga tiri kusango. Tisu makwai aati ndine mamwe makwai asiri edanga rino. Iwayo ndinofanira kuenda ndonoatora. Chiri kutsvaga ipagomba panapa. Jesu ndiye auya pano akati ndinoenda kunoatora. Saka vhangeri yaJesu yauya kuzotora makwai ake. Haleluya. Zviya zvokuti unotsvaga kuti toda kutsvaga chechi ine vanhu veklasi yangu, hauna klasi ufunge. Pamwe yauri rombe risingaite iri. Yes. Sambozvikudza zvako. Dai watoya kuzowana mupande waona klasi kuna Jesu. Humble yourself and Jesus will lift you up. Kana ari panoti ini ndiri gwai rake, ndiri kunzwa kuti nhasi Jesu auya kuzonditora kuti aende neni kuufuro wakanaka. Ati ndinorasira makwai angu upenyu hwangu. Obva ati ndinopa makwai angu upenyu usingaperi. Haana kumboti ndinopa makwai angu motokari. Haana kumboti ndinopa makwai angu upenyu hwakanaka unoora hwepanyika. Abuda pachena. Ndinopa makwai angu upenyu usingaperi. Jesu kana uri upenyu hwepanyama, haana kumboti achapa vanhu vanotenda chete. Vanotenda nevasingatende vese upenyu hwepanyama vakawana.
wakabva kuna Mwari. It's a free gift. It doesn't have a connection with salvation. Ukaenda kuzvikoro vari kupasa havasi vanotenda bedzi, vanototenda ndo vashoma, vane madegree vakatowanda havatende. It's a free gift from God. It doesn't have any attachment to salvation. Ukaenda kunhau dzemari, vanotori nemari yakawanda ndo vasingatende. Mwari akavapa mukana wekuita mari, akavapa maideas anovapa mari. It's a gift from God. Haina connection nemuchinjikwa. Saka haikona kuti kana wauya kuna Jesu woti saka Jesu anondipa here mari dzakapuwa vanhu pavakauya panyika. Jesu haana kupa vanhu mari paakaenda paCalvary. PaCalvary pakabuda one product, one output, inonzi eternal life. Kana arasa upenyu hwake anopa upenyu kumakwai. Haape makwai dzimwe mvere dzakawanda, anovapa upenyu. Haape makwai pendi, akapa makwai upenyu. Harati makwai ndinoarukira zvimajuzi kuti adzirwe muchando, akati makwai ndinovapa upenyu. Ndakauya pano nekuti Jesu ari kuda kuti iwewe usangane naye uwane upenyu. Hauchuze Jesu nekuti pakaraswa upenyu iwe wakanga watochudzwa kare kuti uende kuna Mwari kana kuti uende kuna baba wako diablos. Saka paunozoona Jesu achikukanda mudziva romoto haasi kukuitira utsinye, anoti musikwere mese namudhara. Aripo here anoti Mwari wamutsa mwoyo wangu manheru ano kuti ndiponeswe. Ndiri kunzwa kuti ndiri gwai rake. Kana aripofamba uye panapa, ishanda kukugamuchira. Iwe haugamuchire Jesu nekuti iwe hausi mupenyu. Jesu ndiye mupenyu. Anopa mumwe upenyu ndiye mupenyu. Anogamuchira mumwe ndiye mupenyu. Akafa hagamuchire mupenyu. Mupenyu ndiye anogamuchira akafa. Kana uripo famba netsoka dzako uye pano. Denga nenyika zvinopfuura, shoko raMwari rinogara rusingaperi. Upenyu huno huchapfuura. Kana ukaedza kuhuchengeta zvakadii, one day huchabviswa chete. Chaungatongwarira kuti usati wabviswa uwane upenyu usingaperi. Aripo here? Aripo here anoti Mwari wamutsa mwoyo wangu kuti ndigamuchirwe naShe, ndiitwe gwai rinoperekedzwa kunze, ndinoita boka rake ikoko. Ngatombere maoko. Pane vamwe vanofanira kuuya. Kana uchinzwa mwoyo mako kuti Jesu ari kuti enda unoponeswa, usatarisa munhu ari pasaidi newe. Come to Jesus. Hakuna guva rine vanhu vaviri, umwe nemumwe anopinda muguva rake. Kana uchibviswa panyika panapa uchatorwa uri one. Itirwa nyasha naMwari manheru ano, amutse mwoyo wako, akugamuchire, akuite mwana pakati pevana vake. Aripo here anoti Jesu wataura neni? Kana aripo mumwe famba uye pano. We are waiting for you. Jesus loves you so much that he died for you. He laid down his life for you. He lost his dignity for you. He became the most humiliated person under the sun for your salvation. Do not allow pride to hinder you from meeting your salvation. It is a great opportunity. Some lost this opportunity to pride. They never got it again. Kana uripo ndoda kufamba uchiuya panapa. Mwari anoda kukugamuchira. Jesu ari pano anoda kukugamuchira. Uripo here mudikani? Uripo here mudikani? Kana wanga wakatendeswa zvisirizvo, wanga uri mudanga, wanga uri mumaoko membavha, Jesu anoda kuti utorwe uye kumufudza akanaka. Kana uripo famba uya pano mudikani. Uya pano mudikani. Aripo here mumwe? Come to Jesus. Come to Jesus. Come to Jesus. Come to Jesus. Kana uripo famba uye mudikani. Vanhu vanokunyepera nekuti vanouya voungana pamariro pako, votanga kutaura mazwi okuti rest in peace. Asi ndokutaurira ukasaresta muna Jesu uchati wafa, hauna peace yaunowana kumberi kuri kuendwa. Peace inowanikwa usati wavatarofu. This is the time to meet with the Prince of Peace. Jesus is the Prince of Peace. Usaudzwe navanhu, wanyarara usisagone kunzwa vhangeri, wonzi famba ine rugare. Shamwari rugare runowanikwa usati waenda. Aripo here mumwe anoti handigone kufuratira ruponeso pachena pakadai, regai ndiponeswe ndisati ndabviswa panyika ino. Mukana unogona kutorwa wakatemba. Kana uripo famba uye mudikani. Famba uye uponeswe. Ndoda kuti mauya kuno kumusimudze ruoko rwenyu rwerudyi, mupupure muchitevedzera mumashure mangu.
taurai muchiti Kristu Jesu ndinokupupurai zuva ranhasi ndichitenda mwoyo wese kuti ndimi Kristu mwanakomana waMwari mupenyu. Ndiri mutadzi anogona kuponeswa nemi moga. Makafira zvitadzo zvangu mukamutswa naMwari kubva kuvakafa, kunzwai nekusingaperi. Ndoda kuti tuomberere Jesu maoko, ndoda kuvanhu vake. Kana imi mauya vamwe vapedza musina kuteedzera zvakanaka, sarai panapa. Imi ndoda kuti muende pana Pastor Marange pasera, Pastor Marange vari pasera, endai pavari vanotaura nemi. Kana masvika confession yapedza kuitwa musina kunyatsoita zvakanaka, ndoda kuti mumire panapa ndikuitisei zvakare. Munofanira kuita. Ishe ndiye akairayira, akazvirayira paRomans chapter 10 verse 9 and 10 inoti kana munhu achitenda kuti Jesu ndiye mwanakomana waMwari uye kuti Mwari akamutsa kuvakafa uchaponeswa, obva ati nekuti munhu anotenda nemwoyo oponeswa, oruramiswa, uye munhu anopupura nemuromo wake oponeswa. Saka munofanira kupupura nemuromo wenyu sekurayira kweshoko raMwari. Taurai muchiti Kristu Jesu ndinokutendai nekuti makafira zvitadzo zvangu mukamutswa naMwari kubva kuvakafa. Ndinopupura ndichitenda nemwoyo wese kuti ndimi Kristu mwanakomana waMwari mupenyu. Kunzwai nekusingaperi. Amen. Manyai pane vamwe. Pastor Marange vachataura nemi vagoita kuti madetails enyu atorwe mugowana mukana wokubhabhatidzwa. Kana aripo anoti anoda kupupura, nhasi ndiri kungonzwa kuti ndingade kupa mukana vaviri, just 2 vanoda kutenda Mwari nekuda kwechavanoti vabatsirika nacho nekuda kweshoko ranhasi, just 2. Kana uripo mhanya uyo uzopupura. Aripo here anoti ada kutenda Mwari? Vape vapupure. Tunaenda manje asi vachipupura kudaro, kana paina anoda kutenda Mwari nechipo chake chemari unogona kuuya nacho. Oh yes. Ndikati ndoda kuti mutange mataura zita renyu obva mapupura. Zita rangu ndonzi Togara Chikonzo. Ndoda kutenda Mwari nekuti Mwari akanaka. Hama dzangu zuva ranhasi ndiri kunzwa kufara ndichiona muvhangeri achiparidza shoko raMwari, nekuti ndine imwe meseji yandakatumirwa nomumwe munhu. Ndoda kutaura ndichiti mumwe munhu akataura kuti murume akaita accident uyu haazive shoko raMwari, asi inini payakataura pameseji yake achinditumira ndakanzwa kurwadziwa achiti anzi murume anomona mavhesi, asi ndakanakirwa. Amen. Nhasi ndiri kunakirwa neshoko raMwari rechokwadi. Ndinofara nekuti Mwari ari kushandisa munhu wake pazvokwadi. Zvokwadi ipapa nhasi ndiri kuona chishamiso chaMwari, nekuti umwe munhu anga achitotaura achitoti achida kudongora ada kuona muvhangeri achiti da kuona kuti haasi kufamba akabhenda here, but inini ndiri kutoona chishamiso chaMwari. Ndiri kuona muvhangeri akasimba ari kupfuurira mberi achitaura shoko raMwari akasimba. Izvi zvinotyisa hama dzangu. Zvandiri kutaura izvi ndiri kutaura ndakasimba ndichinzwa Mwari achindisimbisa kuti zvechokwadi tine muvhangeri wechokwadi. Zimbabwe takawanirwa nyasha, tine muvhangeri wechokwadi anoparidza shoko raMwari. Ini ndiri panapa ndinopinda checheza yoja, asi madhiski aya ndiri kunzwa kuchema nekuti mudzimai wangu mubva musi wandakatanga kutora dhiski pano akataura kuti hasati ndamboona munhu anoparidza shoko rakadai, hasati ndamboona munhu anoparidza shoko raMwari rakadai. Mumota mangu ndofamba ndichipulaya madhiski aya. Ngatiomberere maoko. Ngatiomberere maoko. We thank God for your testimony, my brother. Upenyu hunobva kuna Mwari uye ndinotenda kuti chinosaka Mwari chakasaka Mwari andipe another chance to life. Akanga aida kuti imi mugowana mumwe mukana zvakare wokunzwa shoko raMwari. Hapana munhu akaona accident iyoyo akafungidzira kuti I was going to walk again kana kuti to live. But zvakaitwa naMwari akanga aine pfungwa dzake dzekufambisa umambo hwake. Regai tinzwe another testimony. It was Bernard Moyo. I'm one of the members of Zimbabweans who will be choosing and praying to God that I want to hear the true gospel from a Zimbabwean. Then when I had been searching and searching, I used to watch the Apostle in the TV programs.
answering a lot of questions. And I could even stop going to work because that program was done at a certain time. Hearing a true Zimbabwean preaching the true gospel, relating to the scriptures, what Jesus Christ was teaching. He was articulating it using the scriptures. He was not using his own ideas or knowledge. And from there, I saw my aspiration and my zeal to know much about Jesus being opened up and illuminated, such that one of the opportunities I got, it was here when he started preaching. And when he was preaching, I took one of the messages as my cell phone, what we call ringing tone, such that even now I've got it. When he was preaching, he was saying, look at this church where the disciples were hungry, eating corn on a Sabbath day. Can you join this church in our fundis? You know, you realize that this gospel is for spiritual hunger. It's not the hunger of the what? The physical. I cannot allow you to go on and on. I just want to allow two more to testify. Can you just wind up your testimony in under a minute? Yes. And today, I've been talking to my wife and telling her that, where is the pastor? I just saw a video talking while he was on a supporting system of the medical. She said, no, I just heard it last. I said, I will pray that one day. I want to hear him testifying what happened. And today, you've realized that you can speak even for the head of the state, which means you've been sent by God with all the zeal, without fear. Because where there is fear, there's no faith. This you have demonstrated this, and you have inspired every Zimbabwean. And today, when we live here, fear has been destroyed in Zimbabwe. In Jesus' name, amen. We thank God for you, my brother. Thank you very much. Thank you very much. One more, could we have a lady, a lady who wants to testify? We have had too many men. But very just one lady who wants to testify. Was someone who would testify about the sermon that I have preached. It's good. I just wanted to find someone who has a testimony concerning today's message. Alright, even Murume, just one more. And I'll tell them, Nekuda kushokora nasi angataura tinabatsirika apa nepapa nepapa pavhangeri yatadzwa nasi aripo here. Alright, totenda Mwari ndofunga vanhu vari kutya ari kuuya kana ari kuuya ngaafambise ngativaomberere mako uyai my brother come vazouya. Amen. Ndoda kutenda Mwari nekuda kweshokora nhasi. Amen. Ndanyanyodzidza ndanyanyobatsirwa pakuti kana usingatotendi uri mwana wadhiabhorosi. Saka kwatinongosheya shoko unoona munhu achitoramba. Saka ndatobatsirikana kuti ndotosiyana newe uri mwana wadhiabhorosi ndotonyatsomuudza kudaro. Ngativaomberere maoko. Vari kutaura kuti nhasi vazoziva kuti panyika panapa pane vamwe vana vadhiabhorosi. Pane angaida kupopora aenda kupi. Come my brother, is going to be the last one. Amen. Yandoda kutenda Mwari, ndinonzi Energy. That's my name. Semoni anasi andibatsira zvikuru. Because ndaigara inesa neshamwari dzangu ndichivaudza kuti shoko raMwari zvarakaita ndezvekuti rinotsvaga munhu. Asi wese munhu anongochiza kuti ndira kuponeswa kubva aponeswa. Saka ndaingobatira panyaya yekuti John 3:16 inoti he gave his only begotten son. Vanhu vaprovera kuti he was begotten after resurrection. But nhasi ndabata imwe point inotaura kuna John 10 achitaura nawo kuti makwai angu ndinomaziva uye mufudzi akanaka ano he lays down his life for his sheep. Saka ndinotenda Mwari because now tikadzokera John 3:16 takuchiona kuti paakazonofa akafira avo vaiziva even nemazita. Hallelujah. Ngativaomberere maoko. That's a good testimony. Totenda Mwari. Tinosangana mangwana tichange tiri pano zvakare nenguva dza 5 o'clock. Ngatiparadzane zvedu tiende kumba. Maita henyu nekuya deedzai vamwe vayozonzwa shoko raMwari.